Amen. Rugare kwa muri Apostolic Jerusarema Idzva. Munofara here. Amen. Kuzaburita zana ziri kufara. Makasunungurwa kuti munamati. Zvino maya kuzonamata chifara imfarisise. Amen. Nokuti vamwe vatotadza kuungana sekungana kwataita. Vamwe vashaya chaipo pekupindira. Taura izvezvi. Amen. Vamwe vakatofusirwa. Taura izvezvi. Vamwe vakatoshayirwa nyasha paiyo nguva iyoyo. Asi imi makaitirwa nyasha. Varai mufarisise nokuti ushe hwokudenga ndihwo henyu. Amen. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Nice to be here. Sure here. Amen. Makeze nyanzi kona ali pale. Akati nyasha asazasvika. Zaburuka kare. Corona rjeme. Asko para. Shoko redu nevhangeri richapwa naparizwa iri. Chavhurirwa nababa munyori baba Chitiga. Chavharirwa shoko redu nababa mupurisita baba Mashindi. Vhesi chavhura basa chawana kuna Marko 12 pa28. Mavara makuru aripo, murayiro mukuru. Tokubera rwero rwenyasha asanogadzira zvawo. Hakuna mumwe mambo anokunda Jesu. Hakuna mumwe mambo anokunda Jesu. Hakuna mumwe mambo anokunda Jesu. Hakuna mumwe mambo hakuna mumwe mambo anokunda mambo. Hakuna mumwe mambo anokunda Jesu. Hakuna mumwe mambo anokunda Jesu. Hakuna mumwe mambo
vanokunda Jesu. Hakuna mumwe mambo vanokunda Jesu. Vanoyera Yera makanaka mambo. Yera Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka mambo. Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka mambo. Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka. Makanaka mambo. Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata. Vakakomborerwa zvavo ivo vanomunamata. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata. Mwari wekudenga. Vakakomborerwa zvavo ivo vanomunamata. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata. Mwari wekudenga. Vakakomborerwa zvavo ivo vanomunamata. Vakakomborerwa zvavo vanomunamata. Vanoyera Mwari makanaka. Mwari wekudenga. Vanoyera Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka mambo. Mwari makanaka. Vanoyera Mwari makanaka. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya apostle. Haleluya. Amen. Haleluya vanotenda. Amen. Haleluya vauya kuzorumbidza Mwari. Amen. Tinonzwa kufara kwazvo tichisangana panguva dzakadai. Kusiri kungwara kana kuchenjera, asi dziri tsitsi dzinoitwa naye Mwari, tsitsi dzake nerudo rwake. Amen. Ndodzatitenda kuti timutswe tiri vapenyu, tikwanise kuungana sezvatakaita panguva ino. Haleluya. Amen. Saka ndinopa kutenda kukuru kuna Mwari iyeye. Ndinobvuma kuti ndiye watinonamata tese. Iye Mwari anotipa mweya wokufema. Amen. Iye Mwari atimutsa kuti tinge tiri pano mangwanani ano. Chokwadi. Iye Mwari asina basa kuti hanzi ava kune vasingamude kana vanomuda. Hanzi anotoburitsa zuva rovhenekera nevanototadza, hanzi nemhondi chaidzo. Anotoburitsa zuva kuti dzinge dzichiona. Ogotozonaisa mvura zvekare. Kuti zoni tese tiwane upenyu nemhuka dziwane kurarama. Saka Mwari ndinomutya yeye. Ende Mwari ndinomuda. Ndiye wandinokudza pangwanani ano. Haleluya. Amen. Ndozokwazisa imi mose matenderwa muri pano. Ndichitanga nevakuru vedu vakatanga nero vhangeri rino. Nana baba vaprista yedu chakukwazisai zvakaringana namba yaMwari.
Chiti haleluya. Amen. Ndogo hapana mfundisi wangu na mai mfundi chakubatanidzai kuti zvinge zvinoita. Haleluya. Amen. Ndinokukwazai zvakaringana namba yamwari chiti haleluya. Amen. Ndoziva kuvanyori vedu. Baba munyori baba Chamboku. Amen. Neni ndichazvikwazisawo. Haleluya. Amen. Ndoti ndingangosara. Ndoti patakabva kure takatengetwa naMwari. Takanyorwa kuti 2 months idzi. Takavharirwa pasina kunamata. Chinzi gare mudzimba. Asi Ishe vakazvarangidza rudo rwavo netsitsi hwavo neukuru hwavo. Ndobva ndatendera kuti ngachinamatei tichiungana nokuti shoko rakataura zvakandisarai muchiungana muchinamata. Amen. Saka tinofara tichizwa kufara zvikuru kwazvo kuti kunge tikaungana kudai izvi tichitaura nezveukuru hwaMwari. Ndozokwazisa vana vose vesangano nevakateerera kungave kupi kwamuri kuteerera shoko muri. Ndinokukwazisai chiti haleluya. Nevaenzi vari pamberi pedu. Maita chinhu chakanaka zvikuru kwazvo. Chokwadi. Ndotenda yeMwari akurakidzai akusirai chiedza timuone mukwanise kusvika pano. Saka ndinonzwa kufara zvikuru kwazvo nekuonana kwataita. Kozoita vahanzvadzi yangu vari pano maidenhere nguva yanga yareba. Ndinonzwa kufara kana Mwari akurangarirai. Chokwadi. Nokuti zvinhu zvakadaro hazviwanzoitika kuti munhu kana achinge ambobuda, nokuti zvawanda zvinoitika muupenyu mukurarama. Asi kana Mwari achizotirangarira achiti aiwa mwanangu dzokera kuimba yangu unobata shoko rangu, tinonzwa kutenda zvikuru. Maita zvakanaka mai vangu mauya kuti tinamate tiri pamwe chete. Baba vedu baba Mujoma nguva yanga yareba zvekare futi. Tinonzwa kufara zvikuru kana hama dzichiungana hama dzichisangana. Haleluya. Amen. Isingapedze nguva yenyu pindai mushoko rakasi. Haleluya. Tichavhura basa tinoiwana kuna Marko 12:28 namba mukati. Mavara makuru aripo, murayiro mukuru. Haleluya apostol. Amen. Hanzi murayiro mukuru. Kune imwe murayiro iriko, but nasi tichataura nezvemurayiro mukuru. Haleluya apostol. Uyu watinofanira kunge tiri watinochengetedza kuti zvonugodzo tibatsira pazuva rekupedzesera tigozoona upenyu husingaperi. Ngatinzwe bhuku redu 20 namba yoti. Zvino mumwe wavanyori wakanga anzwa kutaurirana kwavo achiziva kuti wakanga apindura zvakanaka. Wakauya akamubvunza achiti, murayiro wokutanga payose ndeupiko mubvunzo? Jesu akapindura akati. Haleluya apostol. Ava zvavo vaibvunza vaiziva asi vakange vaneka kusatenda chete. Amen. Nekuti vakanga vari vaprista vakuru, saka vakange vasingadi kukundwa. Nokuti vaitoziva kuti uyu munhu uyu mwanakomana waMwari uye zvane simba neuchenjeri zvese zviri paari zvakagadzwa paari. But ivo chaizwa chava vasingadi kuti vakundwe kuti pane mumwe munhu ari pamberi pedu, asi chokwadi vaichiziva. Saka vaiuya nemubvunzo yekuda kubvunza, vaida kuona, asi chokwadi vaichiziva. Ande pamberi 20 namba yo. Jesu akapindura akati, wokutanga ndiwoyu, inzwai vaIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose, nesimba rako rose. Haleluya apostol. Hanzi Jehovha Ishe wako wedu ndiye mumwe chete, hakuna mumwe. Iye watakaunganira pano nhasi, Mwari watakati zvoni ngatiedze kugadzira ukama pakati pedu, aite sababa vedu kuti zvese zvingaitike tinenge tiziva kuti takachengetedzwa. Nokuti chikonzero ndechekuti hakuna baba vanoda kuti vana vavo vatambudzike. Hakuna baba vanofara kuti mwana anorara asina chekudya. Hakuna baba vanoti mwana ende kuchikuru asina chikafu, asina chekupfeka, kana kuti arare nenzara. Saka tikazwa kuti tina baba pamberi. Anama itukubira mugare makapesana naye. Vakauya corona garai makavhura maspace sabatani nyanya pamberi nara mumati preza naye paite space ya totenda. Haleluya apostol. Aiwa ichokwa ngatitedzerei zvavanenge vakareva kuti tisavhiringiswe pakunamata. Vanofanira kuti vakangosvika dzimwe dzinhambo vangatobatwa nemweya waMwari vakatogarawo vakanamata. Kuti vasativhirikidze vaone umwari huonekwa nesu kubudikidza nesu mafambiriro achichita. Haleluya. Saka ndangachitaura nenyu kuti ngatigadzire ukama naMwari, timise pedyo zvese zvimwe zvatinoda tinoziva kuti zvinouya. Ungave waswera uri kubasa uchishanda asi manheru unotorara uchivhara uchiziva kuti mangwana baba vachandimutsa. Kana wakagamuchira Mwari
sababa vako asi ukamugamuchira saMwari semponesi wako unoona unge usina kutenda kukuru asi ukati gamuchira sababa vako woti Mwari ndi baba vangu unotora rezotaikwa ndinomuka unotoronga kuti inini gore ra 2020 ndichaita chakati ndokuti kuti baba vachazviita baba ndovanokuchengeta ndovanokubvira. Third number yoti ida Mwari wako nomwoyo wako wose nomweya wako wose nokufunga kwako kwose nesimba rako rose. Wechipiri ndeuyu idawo kwako sezvaunozvida iwe hakuna murayiro mukuru kuna iyeyo. Adzokutanga ida Mwari wako nesimba rako rose nezvaunazvo zvose. Haleluya Apostolic. Saka ndinotobvuma kuti mese muri pano munoda Mwari. Nokuti marakidza simba renyu makasiya dzimba dzenyu makauya makati tinge tiri pano nguva ino. Saka marakidza kuti munoda Mwari nesimba renyu rose nezvese zvamunazvo. Saka ndinonzwa kufara zvikuru kunyanyanya hama dzichisangana hama dzichiungana tichitaura nezvokuru waMwari. Hanzi wechipiri itai mubvumeni. Wechipiri ndiwoyu idawo kwako sezvaunozvida iwe hakuna murayiro mukuru kuna iyeyo. Haleluya Apostolic. Hanzi idawo kwako sezvaunozvida iwe. Tikangoziva mudiro watinozviita toda mumwe wedu tatonamata. Haleluya. Nekuti hatingazooni kwachitira mumwe wedu chakaipa nokuti tinenge tichimuda sekuzvida kwatinozviita isusu. Saka tikadaro tatogona kunamata. Haleluya Apostolic. Papo panobva pauya rudo runovhara kubata pakati pedu nokuti hanzi rudo ndo runovhara zvese. Saka ngatigare nerudo amadikana munguva dzose chirakidza rudo kwete kune vatinonamata navo bedzi asi kwatinogara nokuti ipo patinogara panharaunda vakaona rudo rwedu vachado kunamata Mwari watinonamata. Vachauya votendeuka unenge watoita chinhu chikuru bosi watendeutsa rimwe gwayana ranga rakarasika ukarakidza kuimba yaMwari ukarakidza kuchiedza saka unenge wanamata. Amen. 32 number yoti zvino munyori akati kwaari zvakanaka mudzidzisi mareva zviro kwazvo kuti ndiye mumwe chete hakuna mumwe kunze kwake nokumuda iye nomwoyo wose nokufunga kwose nesimba rose nokuda wokwako sezvaunozvida iye zvinopfuura zvikuru zvipiriso zvose zvinopiswa chose nezvibayiro. Haleluya Apostolic. Apa pataurwa hanzi pezvipiriso nokubayira kwose zvaitwa kare kare. Haleluya. Iko zvino kunganzi tingape mufananidzo wokuti kudini anokuti zvanzi ida wekwako handiti zvonzi Mwari mumwe wedu mumwe chete. Hazvizoreva kuti kana nzi ndakaita inini ndini ndinobhadhara chegumi chihombe kuchechi ndada Mwari kwazvo kana kuzvitsaurira zvinyima zvokudya asi mwoyo wako une utsinye. Chokwadi mashoko akanaka anotaurwa namunyora. Haleluya. Saka hazvirevi kuti hanzi inini ndakanzi ndinobvisa mari yakawanda kuchechi kana kuti nditotanga usika pachechi kana kuti ini ndakanaka. Chinodiwa mwoyo wako. Hanzi wobva wada Mwari wako wobva wada wekwako sezvaunozviita iwewe. Hanzi wobva wada Mwari wako nezvese zvaunazvo nesimba rako rose ndokunamata. Handei Jesu akati achiona kuti wapindura nokufunga akati kwaari kure neushe waMwari. Haleluya Apostolic. Jesu aitoziva zvake vanhu vaitaura navo plus ivo vanyori vaizviziva nokuti ivo pavaibvunza vanga vane mhinduro dzavaita sera kupindurwa kana kuti akapindura zvisiri zvoona mubatiro nokuti vaida kuti vaitomurwisa kuvazhinji vochava vasingadi kukurirwa kuti pange pane anonzi mukuru pamberi pedu vaiva kuda kuva ivo vakuru saka vamurwisa vaimutsvagira nyaya. Haleluya. Tikatozofamba futi pamberi tinotozoona kuti vakatozomubvunza vati kuri naiwe simba rako rinombobvepi nokuti aita akavabvunza aivapindura zvakalingana zvinoenderana nemubvunzo wavo basi vaiva pakutsvagira mhosva kuti akapindura akadai so tomuziva kuti uri kuuraya chitendero chavanhu saka husiri weMwari uri kunyepa kuti wakatumwa naMwari hausi mwanakomana asi Mwari asi Jehovha nekuti akatumwa naBaba akaiswa panyika ndobva apiwa zivo neuchenjeri ndobva apiwa zvese vasati vabvunza aitoziva zvake kuti ava vari kuenda nemubvunzo wakati ivo vapindura zvakati zviri kuenderana nemubvunzo wavo vomushayira mhaka. Haleluya. Kukasava nomunhu wakazotsunga kumubvunza chinhu chipera. Bara Jesu varumene kutenda kuna Baba tinosanganisa
Varumeti Inosangana kudenga Yerubara Jesu Yokutenda kuna Baba Inosanganiswa Mwana komana wa Baba Wakagomborerwa Ndiye chivimbo chokuti Tinosanganiswa Varumeti Inosangana kudenga Yerubara Jesu Yokutenda kuna Baba Tinosanganiswa Na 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 Varumeti Inosangana kudenga Yerubara Jesu Yokutenda kuna Baba Tinosanganiswa. Haleluya. Amen. Haleluya Pokto. Haleluya. Anzi tinosanganiswa kudenga. Sure. Nerudo. Haleluya. Sikangati zame episode. Ngatigare nerudo pakati pedu. Anzi noti rudo runotofukidza zvese. Sikangati imbe rudo panguva dzose. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Toshandura magwaro edu. Toenda kuna Mateo chapter 5. Toibatira 30 namba mukati. Mavara makuru aripo. Munyu nechiedza chenyika. Haleluya Apostle. Amen. Anzi munyu nechiedza chenyika. Anzi munyu ndonoti zviitike mudzimba dzedu. Tingabike chikafu tabika zvakanaka sei asi takasesa munyu chikafu chocho hachinaki hachichiti. Haleluya. Kubva kwanzi chiedza chenyika. Ndiro zuva ratinopiwa naIshe. Chimbofungai kuti zvoni toti tararama nero. Unenge uri usiku. Haleluya. Kunzi mangwana zuva harisi kubuda. Ishe rombonzi vabvisa noti tikaverenga magwaro. Kunotonzi pazuva rekupedzesera mwedzi uchadonha, nyeredzi dzichadonha, hanzi kuchaita rima guru. Amen. Ndopoto zvanzi pachava nekuchema nekugenda kwemweya. Zoreva kuti zvoni chiedza chenyika Ishe vakatisira zuva. Vakati kana ari masikati tovhenekerwa nechiedza chezuva. Amen. Amen. Ngatinzwe mukati mweshoko dzechi. 30 namba yoti. Imi muri munyu wenyika. Asi kana munyu wadurungunda. Ungarungwa neiko mubvunzo? Hauchabatsiri chinhu. Asi kurashirwa kunze utsingwe navanhu. Haleluya Apostle. Amen. Kutonzi imi mugere pano ndimi munyu wenyika. Haleluya. Amen. Mutonzi ndimi munyu. Asanzi kana wadurunguka. Ungaitwei kunze kwekuraswa. Sikangatiedze nepatinogona. Kuti munyu urege kurunguduka uyu. Urambe uchivava une testi yawo iwowo. Nokuti hanzi wakapera testi ucharaswa. Vantu chatorasirwa kunze. Wotsikwa. Amen. Vangave nemhuka kana nevanhu vanofamba. Unoti unenge usisina basa. 14 namba. Imi muri chiedza chenyika. Guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Chokwadi. Haleluya Apostle. Hanzi muri chiedza chenyika. Hanzi muri guta rakavakirwa pamusoro pechikomo. Rinonzi varitovanziki. Zvakafanana kana tiri kunongo tichitaura nezveTable Mountain. Haleluya. Ndoya tichiona. Tingave tiri kupa sizwa tikawesa ri Cape Town. Ndogomo raanoona iroro. Haleluya. Amen. Saka muri kufananidzwa imimi. Mutonzi mutori guta rakavakwa pamusoro pechikomo. Mutoriwo kuti mimi mutori pamusoro peTable Mountain. Haleluya. Mutoriwo kuti Table Mountain haistori nabasa ichaonekwe. Kwakuonekwa imimi. Nokuti muri pamusoro, muri guta rakavakirwa pamusoro. Nomwenje havangautungidzi vakauisa pasi pedengu asi pachigadziko uvhenekere vose vari mumba. Haleluya Apostle. Hanzi tinge tabatidza mwenje. Mwenje ndo malaitsi ratinobatidza kana kuti makenduru. Hapana pekuti tabatidza kenduru toisa pasi pemberi. Haleluya.
tinototsvaka pakakwirira isai pamusoro pefiriji kuti tese tione, isai pamusoro petebhuru tese tione. Haleluya. Zvino muri kufananidzwa neizvozvo. Haleluya apostoli. Mutonzi munofanira kunge muchionekwa. Muonekwa hawo. Haleluya apostoli. Hanzi nemafambiro edu. Haleluya. Tinofanira kuti tionekwe kuti munhu asati ataura newe kana kubvunza. Angatokubvunza kuti nhai mai munonamata kupi? Kana kuti baba munonamata kupi? Maona ne kuti ndinonamata. Haleluya. Kunzai wandaona netsika dzenyu nemagariro enyu nemafambiro enyu. Haleluya apostoli. Ndokuti yanzi makaiswa pamusoro muri chiedza chenyika. Haleluya. Ngatirege kuti kunamata tongwa kupfeka magemenzi, kupfeka nguo chena. Haleluya. Nokuti chinodiwa mwoyo, hanzi Jesu pachawe anobvunza mwoyo. Haleluya apostoli. Anobvunza mukati, munhu wemukati. Haleluya. Munhu wemukati ndiye anenge ari padambudziko, nokuti munhu wekunze inova nyama iyi inoda zvakawanda. Haleluya. Saka takateerera munhu wekunze, dzimwe dzenhambo tinoparara. Tichaenda kugehena nokuti gehena ririko. Munhu wekunze anoda zvakawanda. Saka uchiita kuti munhu wemukati achizama nepaanogona kukunda zvinodiwa nemunhu wekunze, kuzama kukunda nyika apostoli, nokuti nyika yakaoma. Haleluya. Amen. 16 number. Saizvozvo chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu kuti vaone mabasa enyu akanaka, vakudze baba venyu ari kudenga. Haleluya apostoli. Panzwa nyacho pairi. Nyaya iripo yese atingaitire zvakanaka kuti sei kuti baba vakudzwe. Haleluya. Nokuti ukashoresa Mwari, ukashoresa baba ari musoro kudenga, unonotsva. Mabasa ako akaipa anongonomira newe, hakuna chaunonowana. Asi ukaita kuti baba vakudzwe kumusoro kudenga, ona mubayiro usingaperi. Nokuti wata kuti zita raMwari rinamatwe. Zvakanzi amai vanonamata. Aiwa amai vanonamata zvechokwadi. Wakudzani, wapambiri kunani, wapambiri kuna Mwari. Saka ndozvatinoedza hama neshamwari. Kukungana kwatechitoita ikoko, tikuedza kuti tirurame. Kana tarurama nyika yakaona noti madzimi muri munhu muri chiedza chenyika. Nyika kana ichinge yaona, yaitoona kururama kwenyu. Kururama kwenyu kwekuye. Mabasa enyu kana akanaka vanhu vakaona, havasi kurumbidza imi, asi vari kurumbidza Mwari. Ndicho chinhu chatinotsungirira nguva dzose nekuedza misi nenguva kuti Mwari akudzwe, zita rake rinamatwe, ukuru hwake huonekwe. Vhangeri rake rifambe riende nzvimbo dzose. Vanhu vatendeuke, makwai akarasika adzoke muimba yaMwari, vakanyorwa mabhuku eutsvene vauye vazonamata Mwari, vakudze ukuru hwake, kuti pazuva rekupedzesera togonozonogara kumusoro kudenga, togonozwa Mwari pamwe chete naJesu Kristu, iye mwanakomana akauya akatifira nekuda kwezvitadzo zvedu, takasunungurwa. Saka ngatiedzei hama neshamwari, tifambe pazvokwadi, nekuti tatonzi tiri chiedza chenyika. Ngatichivhenekerai vari munyika vaone, ngativavhenekere nzira vaone pekufamba, vateere kumashure kwedu, vati tiri kuendawo ikoko kuJerusarema Idzva. Haleluya. Tine ramuponesa. Hosanna,
Hallelujah. Mwene mumwe nganye ngetiri kuna Jehova Mwari chizita rake rinyore mbuku dzemweya dzeupenyu.
Haleluya. Zichandere nyubaba remwana komana nemweya mutsvene. Amen. Sana nabidi kutambuzika atakuzona kwenye usingapeli ngoja ndukula msapambili kwenye Mungu enda sama sikata tenda mu mcheni kutumaniri mu sosiyete kwenye simbali ngacho na kumukula
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Rugarei kwa muri mapostoli. Amen. Rugarei wanotenda. Amen. Vakagadzirira kuenda kudenga. Hallelujah. Amen. Vadyiwe nhaka yeushe hwaMwari. Hallelujah. Tinava kutenda Mwari. Vatipa nguva yakanaka kudai. Amen. Nyama nomweya zviri pamwe chete. Ndokwesai mose mumbiri yamambo wedu Jesu Kristu muponesi. Amen. Aita kuti weneni tinge tiri panzvimbo imwe chete tichitaura zveukuru hwaMwari. Nyama nomweya zviri pamwe chete. Mwari vakanaka, Mwari ngavakudzwe. Vanogara nokusingaperi. Vamwe vakafa ivo uri pano. Haleluya. Amen. Izvo zvaMwari muchipatara ivo uri pano. Munoona kuti vakabatwa nekorona vakasvika pakufa vakanga vakatadza here kupfuura inini? Haleluya. Munotaura kuti vari muchipatara izvezvi vakabatwa nekorona vakatadza here kupfuura mapenyu?
nguwa yawo inge yakwana. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi vakatadza here kupfuura imi kurarama kururama here nyasha dzani dzamwari ndeumwe mukana wapiwa wekuti umbodzoka kuna Mwari nekuti uri mbeu itsva inofanirwa kuzomuka pachibereko chokutanga chembeu yaMwari yevanhu vanyowani kwete yevanhu vanhasi vari pano nekuti mbeu iri panapa iyi ndevanhu vakangosangana vakaipa nevakadii nevakanaka. Saka ipapapa manje panyika iyoyi Mwari ndo paava kugadzira mbeu itsva ichagara munyika itsva. Asi hatisongobva panapa takangonanga kumusha kuna baba hakusvikiki. Asi kune imwe nyika mafataka madii futi maenda sika haisi kungoenda vanhu vese vese. Haleluya, haleluya. Amen. Kuna baba Yesu takagarira kuyenda. kuna mabanga takagarira kuyenda. Kuna baba zataungana takagarira kuyenda. Kuna Mwari wangu takagarira kuyenda. Kuna baba Yesu takagarira kuyenda. Kuna baba yakwana takagarira kuyenda. Mwari wangu kuna baba takagarira kuyenda. Kuna baba Yesu takagarira kuyenda. Kuna baba zatavi pano takagarira kuyenda. Mwari kuna baba takagarira kuyenda. Mwari kuna baba takagarira kuyenda. Kuna baba takagarira kuyenda. Kuna baba takagarira kuyenda. Kuna baba Yesu takagarira kuyenda. nasi pano chititungamire. Hanzi taagarira kuenda kudenga naye. Amen. Ndokwasai amai vangu maidendere naye. Amen. Amen. Nguva yange yareba tisina kuonana. Shoko raMwari rinoti zvakanaka zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Amen. Zvinofananidzwa nechiko Nemafuta anoenda pandebvu dzaRoni. Aiwa ndigamuchirire amai ava vapostori vaomberere maoko. Amen. Nekuti chizvarwa cheimba yaIsraeri. Amen. Haleluya. Amen. Chizvarwa cheimba yaIsraeri kana chikamira kunamata hachizoramba chakamira.
kana chiri chizvarwa chiimba Israeri chinodzoka kuimba Israeri nokuti havasi vana vanenge vaberekerwa kuraswa. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tinokudza Mwari saizvozvo. Kudenga vanoti mufaro unenge uri mufaro mukuru kudenga kuna Baba. Haleluya, amen. Mwari ndiMwari wakanaka, ngavakudzwe nekuti vanogara nokusingaperi. Iye mupi weupenyu hwevanhu vose. Ndakandichiti vari muzvipatara vakatadza here kana kuti vakafa vakatadza here kupfuura imi, kana kuti imi muri kutotadza kupfuura vakatofa, kana kuti imi munototadza kupfuura vari muzvipatara. Hakuzi kungwara kurarama asi ikadzani unenge wangopiwa umwe mukana. Kuita vamwe vanongosvikirwa mukana ivo vasisina. Handi munoona kwavakata korona kokota vanhu vakutoita sei vakutorwara machicha kutomiswa ndozoita pakuguma kwenyika. Pakuguma kwenyika zvinongera saizvozvizvi makavarairwa musingazive kuti kuguma kwenyika vanoita sei. Ndosaka Ishe akati zuva iri handiritauri richangoya sembavha. Sekuakaita korona iyi rakaya sembavha. Vanhu vakamiswa kunamata, vanhu vadava kuchema kuti doita namata, asi nhasi mtecha muna vanhu vanokotaura chete nemuromo yavo kuti dai kuvachechi kwazarurwa tadzokera kumachechi, asi imo muno nhasi havana kutouya. Ndori muziye unongoti ngwere ngwere. Ngwere ngwere naJesu. Kuna zvakanaka kunamata, Zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata. Mama zvakanaka kunamata, Zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vanotenda zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vanotenda zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vanamai zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vanamai zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vana baba zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vana baba zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka Jerusarema zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vanotenda zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka vanamai zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka uvane zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka Jerusarema zvakanaka kunamata, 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 zvakanaka kunamata. Zvinongoda tirongeke, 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 zvinongoda tirongeke. uyaiwo tinamate, uyaiwo tinamate, uyaiwo tinamate, uyaiwo tinamate, uyaiwo tinamate, uyaiwo tinamate. Kune vamwe variko, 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 variko, kune vamwe variko, kune vamwe variko, kune vamwe variko.
vatiri kuti tinosangana navo kana nguva ichinge yakwana. Amen. Tinofanira kunosangana nevari kumusoro kudenga, vaya vanoti kana vachinge vakunamata vanowira pasi nezviso zvavo vorumbidza Mwari nesimba ravo rose nepfungwa dzavo dzose. Zvino tikatipfugame panapa tinoona vanhu vachida kugarira mabvi, asi kudenga kuina vanogara kunyika inotonhorera, ivo vaenda kudonha pasi nemisoro iyi votoya kunamata kuti mutsvene mutsvene ngaarumbidzwe. Hanzi vanogara vachikunamata Mwari nguva dzese. Imi muri kunyika inopisa zvashamsika chizo chimwe chidhakwa chidarika vachiti amen. Achiti amen ari mugehena ndokutaurira kana kasachekeuka. Zvoita kunge majoksi zvokunamata izvi, asi kana achinge akukanga ari mumoto so achadepa nokurangana kamukova kaakaona kaakapendwa negirini wendakamboti amen vaimbaangwanasa ndakupi. Haleluya, haleluya, haleluya. Naui yekuguma kwenyika inongofananiswa nokuti wakaenda chirwere ichi vatete. Maizviziva here kuti chichauya? Makamusazvizive, asi Mwari vaiziva kuti chaitika. Chega chega chinoitwa pano panyika chinotenderwa naMwari, kunyange vasiri Mwari vachiita. Unoziva here kuti mbavha inogona kuuya kuzobamba mako yatenderwa kuti zvidaro. Inogona kuti kutobaika buda ikaenda isina kubatwa nekuti zvangotenderwa, asi Mwari havasiwo vaituma. Ikatotenda kuti ndotenda Jehovha taponza nabatwa. Yototenda Mwari, ndokudza Mwari ndaponza ndabatwa, asi nevasiri Mwari ndingadaenda kubatwa pano. Asi havasi Mwari adii, havasi Mwari vamutuma. Chamutuma ndi Satani. Mwari vakangotenderawo nekuti kana Mwari vakarambidza kuti zvinhu zviitike hazviitike. Chega chega chinoitika chinenge chatenderwa, asi chinenge chisina kutumwa nani? naMwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Saka hama dzinodikanwa, vanhu vaichema kuti dai tanosangana kukereke tanamata, vangobvundudzira sande yapfuura, asi nhasi vanhu vashoma mukati memba yaMwari. Iko zvino hakisiri kwekuti vanhu vatambe nekunamata, yangove kuti munhu ashinge pakunamata kuna Mwari wake. Hauzivi musi waunotorwa. Zvichibuda pano unogona kusvika uchitorohwa nemotikari ukafa, kana kubatwa nekorona yobva wadii futi wobva wafa. Nekuda kwei? Wakapiwa mukana wokuti unamate Mwari, asi wakatamba nemukana iwoyo. Saka inguva yekuti tinamate Mwari mumwene muzvokwadi, kwatinenge tiri tirumbidze Mwari, tivatye Mwari ava nguva dzose. Ivhangeri yeushe hwaMwari inobva kuparidzirwa mhando dzose. Handina vanenge atenda akabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, iye anenge atenda akaponeswa achanzi mwana waMwari. Haleluya, haleluya. Saka wakapiwa mukana wokuti urumbidze Mwari wako. Izvo zvimwe toti zvakasunungurwa kudai, tatombowana mukana wokuti wokuna mumabasa edu. Tarasi kunosvika tichinamata Baba, itai kuti makereke adii azarurirwe. Vamwe ndozvatinamata kuti Baba demata kuti tidzokere kumabasa. Isati Baba demata kuti makereke adii basa renyu riparidzwe, nekuti varume ava makati tive pasi pemitemo yavo, tiri pasi pemitemo yavo, nekuti vhangeri netivakomana zvise pasi pabatire nyika. Kunze kwekungoti chete kana vachinge vazouya nemutemo wekuti panyika pana pachanamatwi Mwari, ndopavanotoona tichiparidza panapa. Musi wanenge vati hakuchanamatwi Mwari, kwakunamatwa Satani, ndopatotenderwa chete kuita nharo, nekuti inenge yanharo yekuti pakunamatwa Satani. Asi kana iri nharo yekuti mitemo yavo yekuti pane chirwere chiri panyika ichi, kunyange chisingakubatii vatendi, garai kudzimba, mutogara kuchi. Asi kana pazouya nguva ichauya yakanyorwa mumagwaro kuti vachikuvingai paungano dzamunenge makaungana, vachikumanikidzai kuti munabate chikara, muchaurohwa nekupondwa kumakereke muchiroherwa zita raJesu Kristu. Panguwanikwa chete vanhu vakaungana vachiti Jesu vachaurayiwa. Zvichatika panguva inouya, kuchatyisa kumira kumberi kwekwedu kwatakamira uko.
kana nguva ichinge yakwana. Kumberi kuno mwana kamira uko kuchatyisa kumira. Mazore mayangu maendenere. Kuchatyisa kudii? Bwana munhu akasvika, vakomana vachisvika havarevi zvokuti vanokurova zvokuti ubva ipapo, vanombokurovisa nyama vachikurova nemvuu iyeya. Kuti ndiwe here nezviti ndomufundisi. Tsvako kugadzirisa. Unomuramba Jesu kuti varume ndaingotevera vanhu. Haleluya. Amen. Asi panenge paakudiwa vanhu vanomira nezita raJesu. Vanoti varume kana muchiuraya henyu, chamuri kuuraya inyama iyi, asi mweya hamusi kuuraya, nokuti kuno mwiri munyowani wakamirira, wakatomirira mweya uri mandiri uyu. Saka nyama kana iri nyama yangu, urayai zvenyu. Haleluya. Amen. Kana iri nyama itai zvenyu sei? Nekuti nyama inoora, asi mweya hauori. Mweya unotadza, ndo mweya unofa. Mweya unoita zvakanaka, ndo mweya unorarama. Haleluya, haleluya. Amen. Ngatiitewo zvakanaka kuti Mwari vazotirangarira nemabasa edu atinenge takabata. Kana uchinge wakubvunzwa wakaitei panyika, unowana chekutaura. Haleluya. Amen. Munyori akaona kuti hazvina kufanira kuti mavhoisi apere, akandokutsvagirai mamaiki. Shimaloriko. Amen. Muombere mukoma nawe maoko. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ndakataura munyati munyori, nguva yekuti vhangeri yeushe hwamwari imboparisirwa kunzira dzekumusha yasvika. Nekuti vakomana vakatombotumwa, vakambotanga vachiparisira mumakereke, asi nguva yakazokwana vakadzi aiwa nguva zvayasvikai, chiendai munzira dzemumusha, moparisira vanhu. Muva ukokeri kumutambo wokuwana. Nzira dzokumusha ndokunongosvika muCape Town izvezvi da kutoparidza. Nespika irori. Haleluya, haleluya. Amen. Nyora akati tenge spika. Akabusa mari yake akatenga chi? Speaker. Saka spika iro richashandisa kuZimbabwe. Pariwa Zimbabwe manje so kunopesa vhangeri yaMwari munzira dzomumusha. Haleluya. Amen. Muombere kuti maoko. Eka chakanaka chinopa kuti chitendwe. Nekuti zvinogona kukuponesa zvinhu zvakasiyana siyana. Hakusi kungoita zvinhu kana kuti zvafanana najaya mupfumi aiti zvese aigona. Haleluya. Akati handipombi, handibi, handiurayi, ndakazvichengeta kubva pakuberekwa kwangu. Akazitengesa zvauinazvo izvi, unopa kuvarombo uzouya unditevera. Jaya mupfumi akabva akatsamwa nehasha. Saka nhauimwe kumuitira Mwari chimwe zvinhu usina kungotumwa so nemwoyo wako wose, inogona kukuponesa mhai kana baba. Isu katipata nhau yokuti kupa hakusi kumupa hama yako chete, asi kuba kunzwa mwoyo wekurwadziwa nemumwe wako. Ini zvandadya iye ari kudya, zvandakapfeka iye akapfekeyo. Haleluya. Amen. Tasiyana nevakomana vaya vanoti mari dzinobviswa dzinoenda kwaari iwo, dzochengeta iwo, kereke dzese dzochengeta munhu wani. Vhangeri kupa kana yakatarwa mumagwaro, kupa hakusi kwekuti munopa munhu waMwari. Amen. Haleluya. Amen. Kupa hakusi kupa munhu waMwari zvinhu kuti mugoverwa zimadii. Asi pakatarwa nhau yokupa papa shamwari, kana kumasuo kwako kwaunogara kuna munhu asati kupfeka ukamupfekedza wapa. Uye nhau yokupa haizi yekuti yanguva yekupa. Zvichezerane. Amen. Kana zvikanzi yangu yekupa kuna kuti matumwa hamuna kupa zvebhongo menyu, asi matumwa zvataurwa kunzi yangu yekudii yekupa. Saka chirega tichitotaka kupa vanhu ndozvinoita vakomana vaya vanonzi yangu yekupa, vobva vataka kumhanya kupurupeti kunokanda mari. Iko kusi kupa ikoku. Give your offering. Give your offering. Account number zibudaba TV. Isai paakaunti namba yamuri kuona iyoyi. Izvo zvinokanzwa kuti vakomana vaipopota kugovernment vakati government ngaitibhadhare
nekuti tanga takavhara 2 months tichera mari. Charuza mari. Ndakutaura kuti hasi machecha mabarrier society vaipopota kuti takanga taane 2 months tiri kushayiwa mari. Government inopa kuti bhadhara zvasiyana nekambani zaidzi dzinopa kuzobhadharwa pakumbovhara kwadzakaita. Zvino kana chechi yakuti naiyo inopa kunge ichibhadharwa, iyo chechi yaMwari inopa kubhadharwa kuti vakanga vachichiboshayiwa mari panguva iyi. Haleluya. Haleluya anotenda. Chechi ikambani here inopa kunge ichibhadharwa sezvinoitwa makambani aya. Kambani yoga inopa kunge ichitaura kuti andakaruza mari. Kukereke inoza mari yei? Haleluya. Amen. Vakomana vari kuva izvezvi tibhadharei. Tava ne2 months mari isiri kuuya. Kuti uzive kuti munenge muchityirwa mari, muparidzo wako rotanga riri rombe, opedzera atenga Lamborghini, waza kuti uri kubirwa. Paakatanga kuparidza aifamba netsoka kubasa haendi. Asina mabhodhikadzi. Azoitenga sei mota ine mari kupa mabhodhikadzi yazobva kunani? Paakatanga kuparidza aipfeka madhende, asi iko zvino akupfeka mavhu, masuta anonzi mamavhu anodhura, yana Gucci. Haleluya. Amen. Kuti uzive kuti uri kubirwa. Chokwadi icho chachigoni kunge chitaurika, asi vanhu vanofanira kunge vachiziva chokwadi naye. Vangina tiri kupadzai unozikana nevamwe vanhu vasiri panapa vari kutoeva naizviso. Kana vachitenda kune zvinhu zvakadaro, munhu anopiwa munhu asina, kwete munhu anazvo. Munhu anazvo anogopiwa sei iye ainazvo. Kune vanhu vari kugara munzira vasina chekudya, vasina chekupfeka. Kune vanhu vagere mumalokisheni munyuzvese mudzimba umu, havana chokudya, havana chokupfeka. Asi muri kunzi aine mari kumba kwangu, uye nemari kukereke. Ndio vanhu vamuri kupa spa next door kwako, pane munhu agara nenzara madeko. Moto vhangeri yaMwari yakanzi kupa, hanzi kupa ndo kunoponesa. Kana ukapa uchapona. Kana ukapa munhu anoshayiwa ndopa uchapona. Chete asiri kushayiwa haupone. Haleluya. Amen. Imuyezera kuti munhu akatenga mota inodhura mai manje, mopa futi sadeno inenoya kuti momupa. Monaku Mose kuti vakomana vanobhadharwa kutopinda papupe, vamwe vacho vanotobhadharwa mari zvinenge mukandwa so. Akatanga kudonha pasi unanga kuumburuka mari yakutodonha. Haleluya. Hama dzinodikana kana yana wekunamata, ndoda kuti mudzidze nhasi kana mobva pano. Ivo vaburi mukereke pane umwe munhu asina chokudya uri kumunyima. Hausi kunonzina uri kunzi namadzibaba vatenge gate izvezvi. Vakatengeta mari kutenga mbiya pauri baba. Sikuna Jesu asingati zvose zvakutaura. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Vakatengeta mari kutenga micheka izvezvi. Mucheka mutsvuku kuti usunge mhepo, kuti mhepo isungwe nengozi isungwe. Asi kune munhu ari kutambura kumarani kwako. Amen. Haleluya, haleluya. Iyo ngozi yakambosungwe, komweya wakambosungwe. Nditaurirei mumagwaro, kana zvakanyorwa mumagwaro, kuti pane musi Jesu akati vakomana chitotenga ichira pane mizibanga. Toda kusunga mhepo notaibaya nebanga. Haleluya, pastor. Amen. Hakuna mweya unosungwa, asi zvinonzi akati apinda munyika yeGadhara, vanhu venyika iyo vakatanga kuchema pamusoro pake, nekuti kuno mweya wakatanga kusimuka, ukati nhai Ishe, kunguva yakwana here yokuti mutiparadze mweya yachina ichitaura. Baba mwerege kutiparadza, tinobva ndini Kristu Jesu, tikandirei kunguruve idzo. Haleluya. Amen. Muregeeni kutiuraya nekuti ngwazedi. Asi iwe unotengeswa jira yokusunga mhepo. Kumusha kwako kune mhepo inokuteera, asi uri kutengeswa jira yokuti usunge mhepo. Mhepo yokubva musoro yakasungwa haina kupera. Unongorota chirumwa nembwa every day.
uchitungwa nemombe uchivira mugomba. Chinamata chechokwadi chokwakuti chitaurwa. Apostolic. Amen. Magana chikonzero tinogona kunge takaungana takaunganira zvinoora. Tinokuungana zvisingadi. Inozati quality yevanhu vanogadzira munoumuka avatendi nhema. Ndokutaurira. Amen. Vanhu havatotendi nhema vanozati idzi dzanhema idzi. Idzi dzanhema idzi. Amen. Idzi zvose nerugore rwani rwaMwari idzi dzanhema. Ndozviziva kuti munoenda henyu ikoko asi chokwadi munochiziva. Haleluya. Amen, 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 Baba. Amen. Amen. Baba. Amen. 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 Baba. Haleluya vanotenda. Amen. Mbeu itsva. Mbeu iri kuenda kushe usingadi. Usingaperi. Mbeu inotera tsoka dzaJesu. Dzakafamba naJesu. Vanotenda kuna Jesu. Vanotya Jesu. Vanogara muna Jesu. Vari vadye nhaka. Dzoushe hwaMwari. Hakuna mhepo inorasirwa. Mhepo inoiswa mahari. Hakuna mhepo inoiswa mahari ichinoraswa. Mweya wakaipa unodzingwa nezita raJesu. Odi woenda urayirwa woenda. Iwe munhu wacho adzingwa mweya wakaipa unokurudzirwa kunamata. Nekuti ukasazonamata mweya wakaipa wadzingwa inodzoka yaa7 hauzoikwanisa. Ndopaunozouya kuti ndiri sekuru nhingi, umwe ndiri sekuru John, umwe ndiri Peter. Yawanda. Saka mweya yemadhimoni ikadzingwa, ino munhu wacho adzingwa mweya wakaipa anofanga achinamata. Anofanga akudii? Akusimuka pakunyengetera kwete kubva adzokera kunyika. Kuti nekuti mweya wakaipa wakadzingwa. Haleluya. Govana ino vanoshayiwa. VaKristu bamavo, VaKristu munobvunzana. Chamwari une chekudya here? Kwakanaka here kumba kwako panguva inoi? Haleluya. Kwete kuti rigaone zvinogaura gore rino. Hakuna zvakadaro, hakuna nyama zvakadaro. Amen. Manzwa murero mukuru wetu kudii? Murero mukuru wetu kudii? Iro Jehovha Mwari wako. Nesimba rako rose. Nepfungwa dzako dzose. Unewo kwako. Soda kwaunozviita. Kuda kwako soda kwaunozviita. Kufunga. Kuti izvezvi nhingi ari kudyei. Izvezvi nhingi ari kumborarama sei. Haleluya. Vatendi vanhasi paJerusarema tiri kuparidza shoko rakanaka. Kana zvaoma ndinokuvimbisai, pfugamai munamate nekusaurira nekunyemesa kuzvinyima zvokudya. Musati matsvaka kuti vaprofita ari kupi, mutanga matsvaka Kristu. Haleluya. Mutanga matsvaka chi? Pamwe unotsvaka muprofita andonedzake dzakatomubata hasha akatotsama. Ndopaanongo kunamatira zvobva zvarega kudii futi? Kufamba. Saka chekutanga tsvagai Mwari. Musati matsvakana namaprofita. Ndoda kukuvimbisai kuti mwe vatenda vanosimba pakunamata, kwete vanomira nechiprofita, asi vatenda vanomira pakunamata pamweya waMwari muzvokwadi. Muprofita ozouya wakasimba kare. Chokutanga mukaona ndambudziko munotaka kutsvaga chii? Haleluya. Ndokubvunzai, munotaka kutsvaga chii? Right. Right. Ane mavanzo. Asi vanhu vatinawo nhasi uno, mwana kumwedzi wamudumbu, vaprofita vari kupi? Kana zvanetsa handei kwamadzimba nhingi.
Haleluya. Vanasika nekushaiwa zivo. Vanhu vote vakarasika nekushaiwa zivo. Chokutanga kana mwana atorwara mumba motopfuga munamata. Iyemi kana muchitenda kuti mwana anoponesa mwana. Mwari wamunotenda yeye mukanamatira mwana wenyu anopona. Haleluya, haleluya. Amen. Kana muchitenda basi mwana anodi asi kana musikatenda aregerai zvenyu. Nekuti mukasatenda futi imimi mwana wacho akazonamatirwa neanotenda hapori futi. Haleluya, haleluya. Nekuti Ishe Jesu pavaisvika havaingosvika kubopoti sunga ufambe kana kutoona. Vaitoribvunza kuti ivo vachiziva kuti ibofu vari kudei. Haleluya. Ndosaka dzimweni dzenguva muchimbobvunzwa nomweya kuti muri kudei ime vakamira kuprofita. Hapana makore akati. Haleluya, haleluya. Saka mweya ndosvika paunokubvunza kuti uri kudei. Paunodzokera kumabvata watondibvunza naye kuti ndiri kudei. Havana kundinhonga kuti ndaona chakati. Amen. Ishe Jesu vaiziva kuti ribo. Vaibvunza kuti uri kudei. Iwe kunotoda kuti nione. Wobvabvunza kuti unotenda here. Wobvunza kuti ndinotenda. Wobvanzi chiona. Kunotenda here kuti korona inopera kwamurisina kana kusvika kana kukubatai. Haleluya. Apa mamaikapa wakagona mnyoro kuseruku anga ari mahwanda. Haleluya, haleluya. Saka zvakanaka chaizvozvo kuti vhangeri anobaita sei iparidzirwe vanhu. Idai hama dzenyu, wiranai nevanhu, regereranai, musafungirana, musanyeyana, musacherana kuti muve vadye nhaka yokumusoro kudenga. Haleluya. Yavura basa Marko 12. Twende namba mkati mavara makuru aripo murayiro mukuru. Twende namba yoti. Zvino mumwe avanyori vakanga anzwa kutaurirana kwavo achiziva kuti vakanga avapindura zvakanaka. Wakauya akamubvunza achiti, murayiro wokutanga payose ndeupiko mukuru? Jesu akapindura akati, wokutanga ndiwo, inzwa Israeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose, nesimba rako rose. Atenda hangu chichinja yenyu baba. Jesu haana kuurayiwa nemadzimambo enyika. Asi Jesu akaurayiwa nevanhu vainamata. Jesu akaurayiwa nevanhu vainamata nokuti vaida ukuru. Seukuru unodiwa nevanhu nhasi panyika panapa. Kumagereko kuonesana poison muchikafu. Kuda kuita mufundisi. Kuda kunoromba kunozora mushonga weshumba. Kuti ashikiwe nevanhu. Hanzi vaina mung'anga. Kusaka mushonga vanozora kuti hanzi kana ndasvika pari vanhu vaise musoro pasi kuda. Uri Jesu unoisira musoro pasi. Haleluya. Vanhu vakauraya Jesu vanhu vainamata. Vakanga vari vapurisita vakuru nekuti vaiziva kuti basa ravo rakanga rapera. Panga pakuuya shoko nyuwani, sungano itsva, yekuti ivo vaiziva kuti kune zvipiriso zvavaenda kunopisira vobva vambodyawo kamwe kanyama kavaizodya ipapo nezvipo zvavaizopiwawo. Saka pavakaona mwanakomana achinge auya aine kuziva kukuru, vakarwadza vakati zvigaro zvaenda. Vakatanga kunyepa. Vapurisita ndo aitonyepa kuti ari kuzviti Ishe vachiudza madzimambo. Asi Herodhi akanga akageza maoko pamusoro penyaya iyi. Akati, vakomana, ina handioni mhosva pamunhu uyu, handioni mhosva yaangatogerwa kufa. Zvikanzi mudzidzisi ari kuzviita mambo. Vaitaura kumadzimambo kuti ari kuzviita Ishe. Vana Herodhi naPirato vachikandirana bhora kudai.
uranzi yani ira toura ikadero ndiyani kuti ngaachurayo chita chisungo chazadzikisa kuti mwanakomana womunhu aifanirwa kunge achienda chiro zvakanga zvakanyorwa mushoko raMwari kuti iye kana ropa raBhanabhasi raizodeuka haraitiponesa. Saka Mwari akapfeka kuvanhu vakati ngaurayiwe vasingazivi kuti ngaurayiwe taponeswa basa rapera kumaprista akare. Haleluya, haleluya. Amen. Vakati ngaurayiwe Mwari ndiye akapfeka muvanhu nekuti dai akati Bhanabhasi pakadai ropa raBhanabhasi raungana nerebvudzi raungana neropa raEria neraMozisi hariponesi ropa iroro hariponesi kana kamwe chete asi ropa raJesu roponesa. Bhanabhasi aifanira kutozoponeswa neropa iroro raJesu. Saka iye ndiye akafa haaitiponesa neropa remwana waAbrahama havaitiponesa asi ropa raJesu ndorotiponesa. Haleluya, haleluya. Zvikanzi ngaurayiwe muprista akati zvafamba achimbofa uchete chete zvapera todzokera pakupisira. Iye akati aiwakakovana tariyaika zvese zvatodizvi zvapfuura akuisa chipiriso kana mombe ichaurayiwa kana gwai maavajaira kudya nyama maipisira shoma manyama wakovana imi moisa imwe mopisa imwe modya zvino zvapera. Ropa rakadeuka paKalvari ndo ropa rinogara dizvaro mbundi rinoponesa. Saka hakusisina kuzotora makwai kana mombe kuti tiuraye kuti munhu acheneswe asi ropa raJesu rinotiponesa. Tinotenda kwaari tive neupenyu husingaperi tizovadyiwe nhaka yeushe hwaMwari. Amen. Haleluya. Amen. Saka vakati ngaurayiwe vaiti vari kugona havaiziva kuti ndo musi wakasunungurwa ndo musi wataberekwa patsva isu tanga tiri vatorwa tainzi hatizooni nhaka yeushe hwaMwari asi takazoitwa vana takabviswa kuuranda tikavadyiwe nhaka yeushe hwaMwari. Manyai. Haleluya. Tichandira magwaro edu toida kumati ya Paulo kuvaEfeso chapter 5 wanhamba yoti naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodikanwa sevanhu vanodikanwa naMwari fambai murudo murudo Kristu sezvakakudaiwo Jesu zvakakudai imi akazvipa nekuda kwedu kuti ave chipo nechibayiro kuna Mwari zviite hwema hunonhuhwira zvizova sehwema hunonhuhwirira asi upombwe kana uri upombwe nechina yose kana kuchiva ngazvirege kurehwa pamwe pakati penyu ngazvirege kuwanikwa pakati penyu sezvinofanira vatsvene vanotendwa kuti vambe zvakadii zvakanaka vachinzvenga zvakaipa vachinzvenga upombwe nokuchiva. Haleluya. Vamwe vakatonzi gara kudzimba vanoti mukaina wasvika kuita zvakaipa makatadza kangani izvozvi imi muri pano. Haleluya. Makatadza kangani imi muri pano kasikaperi. Haleluya. Sokoza bhumeni mnyori fambai murudo Kristu sezvakakudaiwo Jesu zvakakudaiwo akazvipa nekuda kwedu nokuda kwekutadza kwedu kuti ave chipo nechibayiro kuna Mwari kuti iye Jesu ave chipo nechibayiro kuna Mwari zviite hwema hunonhuhwira izvi ngazvese hwema hunonhuhwirira asi upombwe kana uri upombwe nechina yose kana kuri kuchiva ngazvirege kurehwa pakati penyu ngazvirege kutaurwa pakati penyu sezvinofanira vatsvene. Vanhu venyika ino vakatanga kuvhura likwa pane kutanga kuvhura chechi ndopavana kuti nyika iri kutungamirwa naSatani neng'anga iri kutungamirwa neng'anga. Haleluya. Nekuti kana iwe uchibuda paTV uchiti takagara pasi nemasvikiro neng'anga tikati timbopa vanhu vemachechi mukana kuti vambonamata asi ngavangoita 50-50 ndo zvaakaita purezidendi wenyu wenyika ino.
agara pasi neng'anga. Akaudza ng'anga kuti angatimbova mukano kuti vadii ona mate. Isaka kuchikora mutemo iwe vaiti tange nhasi doro tange isaka tange last week takatangira doro. Amen. Yavati tange nhasi isaka tange last week. Takabreaka mutemo asikatangirwa neng'anga dzotanga kupedza vatondi simba kuti vanhu vazoita zvakaipa. Chobati munhu aite zvakaipa anenge achitambudzwa naSatani. Ng'anga dzeivhuridzira mweya wokutadza muvanhu kuti vanhu vatadze vasaitika zokurabata Mwari. Saka isaka chikora mutemo iwo achitange nhasi vachitanga zvondapfuura. Atikatangiri neng'anga kaita zvidhakwa kutanga kudzadzarika mberi kwedu musosande isusu vanhu rekereke tikinzi totanga manje Mwamwari achichitanga musomanje. Haleluya. Vanhu venyika ino vakatungamidza ng'anga kumberi. Asi vakutaurirai pachena ndikati Mwari vakati nyika ino iyi ichava nenzara inosemesa. Zvivi zvavo zvakasvika kudenga. Zvivi zvenyika ino zvakasvika kumusoro kudenga. Tinotaura zvichakadii? Zvaitika. Tosaura zvadii kuti? Zvaitika. Takutaurirai zviri kuuya. Haleluya. Amen. Ndo matauro edu maguva ino tinoti totaura zvinhu zati zvadii vyoni? Zvaitika. Tosaura zvadii kuti? Zvaitika. Haleluya. Amen. Dai vakaramba vakavharira machechi aya zvigaro zvavo vaibva semapenzi vasingachadiwa nevanhu so Zvakarerutswa. zvigaro zvavo vakomanawa kuvhara kwavakaita machechi kwese zvigaro zvavo zvakatorerutswa naMwari. Hakuna munhu anoti anotenda kuna Mwari anotenda kuti chechi ngaivhare asi vanhu ngavaende kumabasa. Haleluya. Ndovhura mapawo. Zvamuri kuti vanhu vapfeke mamasiki kumeso ko muri ngodii kuti vaende kuchechi futi vapfeke mamasiki iwayo? Handii 1 mita 1 mita. Haleluya. Kasangana kuti zvinotii kuti tivhure mabhawa titore taxi titore mari yetaxi. Muchaitora taxi muri munhu wakomana. Haleluya. President wenyika inoi takamutaurira tikamupa message tikati Mwari vari kuti nyika yako ichava nechi Nenzara. asi havagoni kuzviona nhasi nekuti chiri zvakanaka. Ichava nenzara. Ndakutaurirai futi kana mukasanamatira nyika yeZimbabwe ichada hondo isingaperi. Haleluya. Amen. Kana makanga muchiteera vhangeri yataiparidza panguva yapfuura. Mwari vari kuti muinamatire nyika yeZimbabwe. Kune noizi chasimuka. Kune noizi chasimuka muvanhu. Zvopedzisira vanhu vakubvuta zvombo. Vakurwa nevane zvombo. Zvopedzisira yahondo isingaperi. Haleluya. Amen. Yahondo isingaperi. Kosta dzimwe nyika dzevachena dzingada kuti dzipindire kana kutanga kupindira kuda kurwa nehurumende yeZimbabwe. Haleluya. Takataura zvinhu zvisati zvadii? Zvaitika. Tichazokutaurirai kana zvichinge zvava kuitika maa mukati mazvo asi zvichatakane kubva muvanhu. Noizi isingaperi. Ndazvitaura nhasi mozvinora pasi. Takambozvitaura zvondapfuura pasei. Haleluya. Amen. Kana vanhu vakasanamata izvo zvichaitika. Asi Mwari vanotaura kuti zvinhu zvisadii? Zvisaitika zvinamatiriwe nekuti ropa rinodeuka rakawanda harisi revanhu vari kurwa asi ropa revanhu vasina mhosva ndo ropa rinodeuka. Mukuru wenyika takamuudza kuti nyika ino Mwari vari kuti ichava nenzara. Tikamusendera meseji kuti timutaurire mashoko nekuti mashoko haangopereri pano anobva kusvika kuvaridzi vavo. Tikamutaurira kuti Mwari vari kuti nyika yako iyi ichava nenzara. Uwana vari kutungamidza n'anga kumberi. Meseji asi shoko rakadii zvaro? Rakasvika vakariona. Saka zvava kwavari kufuka kana kudii kana kuwarira. Maakutofunga kuti kana nzara ikatika muchaenda kupi? Hana dzakudorova. Haleluya. Imi kambori vana vaMwari. Hondo dzinoitika asi dzikasviki pamuri. Haleluya. Ikutozokwana nguva yekuti vanhu vanyazodzokera kunyika kwavo vakutobva munyika ino izvo zvasununguka futi.
Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iyo tokwana kwe kuti mudzokere kunyika kwenyu. Nyika iyoyo inenge yakuverekwa pakutadza kukuru. Chikuyange yagarika. Kutadza kunenge kwadii kuti? Kunenge kwawanda. Mufundisi akataura akati akafunga aifunga pamwendero wezano. Mazuva akanga achivhotwa. Akataurega mufundisi kasati apfuura. Akati afunga kuti munhu waMwari uyu. Akareura mufundisi pamberi pavo afunga kuti munhu waMwari munhu wezano. Maprofita ese ari kutaura kuti nyika ino yasununguka iri kutongwa ichatongwa nemwana mudiki. Naona vanhu vese vachidzokera munyika 3 months hadziperi munenge maudzokera kunyika kwenyu. Hanzi ndozvataura maprofita ese mufundisi handizve. Ino ndikati hongu maprofita vayataura asi Mwari wangu wandofambawo naye ari kuzva muri kutaura zviko. Namatai kune ropa rinotodeuka. Namatai rinenge kudeuka ropa rakadii? Rakawanda. Harina kudeuka ropa racho. Ropa rakadeuka. Tikati izvoi kuti namatai ropa rinenge kudeuka rakawanda. Kune ropa rataura richodeuka. Imuri kuti kurikapedza nemunyowani nemaguta. Iwe mwana uri kuti kwete. Chinorambata kunenge kuva nechi? Neropa richadeuka. Saka tokutaurirai nhasi kuti mugare makachengeta mashoko iwaya kuitira kuti kana zvoitika munenge muri vanhu vanenge vachiziva kuda kwaMwari. Ari vaapostoli. Chiprofita hachifanira kunge chifadza vanhu kuti igore remaguta ivo vanhu vakavharirwa mudzimba nekorona. Hakuna chiprofita chakadaro. Vese vakaprofita kuti gore rino nderemaguta vanobva vange vachitonyara izvezvi. Haleluya. Amen. Wese akaprofita kuti gore rino nderemaguta anobva kuti achinyara kune zvanzi muprofita pamberi pavo rakadai tohwanda makwedzo kuti hatisi muprofita iki. Dzaive ngano dzandaitaura. Nekuti vakaprofita kuti gore rino nderemaguta. Isu Mwari akati panapa gore rino harina kunaka. Igore rechi? Igore ropa rinoi. Ichino zvaonekana pachechi panapa. Haleluya. Asi vamwe vati gore rechi? Remaguta nokudya. Haleluya. Amen. Saka iko zvino ndakutenda kuti kare kwaiva navaprofita vematanda vaisvika 1000 asi kwaiva nomuprofita 1 aipikisana navo. Kutoneva vaprofita vanoponda chokwadi munyika imomo asi havazikanwi. Asi kune vaprofita vakanyosa mazita avo ekuti maprofita asi vasiri maprofita vachinyepera vanhu vachibira vanhu mari dzavo. Haleluya. Amen. Ari hamadzodikanwa. Amen. Vanhu vari kutamba neshoko raMwari vachirwa nechokwadi. Chiprofita chifanira chichifadza vanhu. Kuti ndaona matenga mota ipo pasina kana mota. Kumboti munhu waMwari urombo akakumomotera nyengetera Mwari akusungure. Unobvei? Unotya kuti hauzopiwa mari mangwana. Saka vanenge vakunamata vachiti, vanenge vakuprofita vachiti, unotenga mota, this is your year. Tirikuona uchipfeka ring uri kuipfeka. Gore raya pakati, ring hapana. Haleluya. Amen. Inomubvunza kuti wainyepa iwe. Uri kuprofita gava remamwe makava aya akataurwa kuna Ezekieri kuti vanoti Jehovha Mwari ati kunyange zvakadaro kuti angatisina kumbodaro. Haleluya maelatisha. Haleluya pastor. Amen. Chiprofita chifanira chichifadza vanhu. Chinofanira chichiudza vanhu direction yekwatiri kuenda. Chinofanira chichiudza vanhu kuti iko zvinotava panguva yakati. Ngatiite zvakati, Mwari ari kutiite zvakati. Kwete kuti ndaona vatenga mota nekuvakaima uri kuipedza ivo pasina imba. Ndokufadzire nene makara pasina hapana. Haleluya. Kuri kuti imba iripo here iwezi munhu amai vangu. Zvingoita. Gore iwo munhu akataura kuti gore ndere kudya nokuvara. Iwo zuva ndakagara ngamakonzo mudzimba. Kakataura kabenzika yake.
Kana ndichava. Haleluya. Amen. Kakati gorechi. Konzo. Haleluya. Ndiwamwe wanotaura zvanoti. Zvanotaura kuti vachitana waMwari. Ini kwandiri hasi. Haleluya. Amen. Kuna munhu wamwari akadaro. Onge kuti. Kusumuka naye pa4. Nezvakaipa. Nezvakaipa. Ndokutaura zvoupenzi. Vanongotaura zvinhu zvoupenzi. Nokunemera izvo zvisina kufanira. Musagara muchinemerana. Kupanana mazita ekunemera. Munoziva mazita ekunemera? Ekuti toti baba chitiga. Toti chitigas. Haleluya. Amen. Kana kuti chimusoro pangu. Hongu munhu ane musoro wake mukuru kabata mapezera kuti musoro panguka. Ani mazamagwaro kuti kudii. Famba munyori wache. Mutomeni ipapo. Mutomeni pa4. Taura tizwe. Nezvakaipa. Musaita izvo zvakaipa. Nokutaura zvoupenzi. Kutaura mashoko oupenzi. Nokunemera izvo zvisina kufanira. Kunemera zvisina kufanira kuti chimusoro pangu. Asi zviri nani kuonga. Zviri nani kuti munamati. Haleluya. Kupanana mazita. Kuti chitigas. Haleluya, baba chitigas. Muchi? Prefect. Haleluya. Amen. Atide mazita akadi. Alright. Kana vari baba munyori. Kana vari mai munyori ndimechi. Kagozo kuti prefect zvobva kupi. Kuna kuti unekambe kasaini kavari kutaura kuti munhu ari kunyanya kunditungamirira pasiripo. Haleluya. Amen. Ndokunonzi kunemera ikoko. Zvine mhema data sei anotivhiringa. Mhanya tedzi. Nokuti munoziva kwazvo. Nekuti munoziva kwazvo. Kuti hakune mhombwe kana munhu une tsvina. Hakuna mhombwe kana munhu ane tsvina. Kana unochiva. Kana munhu anochiva. Ndiye unonamata zvifananidzo. Unotende mukadzi kumba. Ungadya nhaka. Asi ziso raMwari pedzi kutarisa. Wakarorerei iwe usingadi usati wada kuroora. Utange mutsimba uchatyoka kurezo. Asi mukadzi ariko kumba iwowo. Baba asina kukwana. Vakanora vasina kudii. Vasina kukwana. Amen. Vane mwoyo wakazara upenzi. Haleluya. Amen. Weti munhu asina mukadzi anochivawo. Iwe nemukadzi wacho unochiva futi. Haleluya. Amen. Wobva pasavhangeni kuti vanhu ngatipfeke nguo dzakanaka. Kupfeka matrauza hakuna kunaka. Kupfeka mamini hakuna kunaka. Asi uri kuchiva wacho akapfeka mamini wacho. Uri kuchiva cheukira. Asi uri kuti mukadzi wako apfeke gubhururu wacho. Ausogutsikana nezvaari. Murume asina kudii. Benzi remurume. Haleluya. Amen. Manya. Tasumuka naye pa5. Nokuti munoziva kwazvo. Munoziva kwazvo. Kuti hakune mhombwe. Hakuna mhombwe. Kana munhu une tsvina. Kana iye munhu ane tsvina. Kana unochiva. Kana munhu anochiva. Ndiye unonamata zvifananidzo. Right. Ungadya nhaka youshe hwaKristu Mwari. Kunamata zvifananidzo hakusi kuumba chimunhu. Kana kutora cheya itoisa kuno. Kutoti dai murume hari wangu. Muri gava. Ramai. Haleluya. Amen. Batochiva mnako munoenda kunenge kuine makava. Anokutotoreka. Vanochiva zvakanyanya. Kuda vanhu vane mota, vane mari. Iwe uda munhu ane mota, uda kurohwa nemurume ane mota, iwe une mota here? Haleluya. Uda kurohwa nemurume ane imba, iwe une imba here best? Kana uda zvinhu zviri pamusoro kaitanga waitawo zviri pamusoro iwe wacho. Haleluya. Uda murume ane mota. Iwe une mota here best? Teka mazvibvunza akadzi kuti mune mota here? Mozotsvaga nemota. Haleluya. Nekuti vakadzi vakawanda dzimba dzaparara nekuda mari. Mukadzi hagoni kunyara murume wake kuti amuremekedze nekuda kwekuti hagoni kugutska nemurume wake. Anoenda kuno mumwe murume asina murume.
password haisa pafoni pake, haisi kuti foni yake kana matoto achinge aba atambudzike nayo. Ndekuti murume asaona. Varume vanenge vachibhurokwa mafoni kana aine murume wake. Omatona matamari. Vakadzi vakawanda. Ndikuparidzirai imi muri pano nevamwe vari kuona vhangeriyo iyi kuti vazvizive. Munhu anachiti ndaroorwa kureva kuti azvipa mweya wekuti ndava amai, mweya weamai wapinda maari. Munhu auroorwe nekuti ndingakaroorwa. Haleluya. Oti adamboroorwa nekuti ndingakaroorwa, kwete. Hakuna mukadzi akadaro. Mukadzi anotanga anamatira kuva neudzimai, udzimai huri mauri kwete maringi. Haleluya. Unogona kutengera mukadzi wako ringi kuti varume vaone kuti akaroorwa. Haleluya. Unogona kutengera mukadzi wako ringi kuti varume vaone takadii. Asi kana asvika pachikomba anoibvisa ringi akakaenda pasi. Wobva wabvunza kuti ko bharanzi wako yarinze hari riko bharanzi ranga pasi. Hauzi bharanzi. Haleluya. Ndakataura ndikati chinonzi udzimai sandingopfeka ringi chete, ringi ngaipfekwe nemunhu ane mweya weudzimai. Nekuti variko vanhu vakangoroorwa kubva vanga vari kumabhawa, vakaroorwa saka shangi racho rebata vamudzimba. Kudenga kunoenda madzimai anotya Mwari, madzimai anotya Jehovha Mwari, madzimai anopfeka nguo dzakafanira, kwete vanopfeka hembe dzinonyadzisa. Unobva unochinyara so mapfekero ako kuti mapfekero andakaita ndiri pavanhu zvinoitawo here izvi. Nekuti vamwe vacho vanoti kana vakusvika pavanhu vanotaka kudzikisa dhirezi dzingadzike. Parakatanga ndo parakagumira ndotanga kudzikiswa, so harisi kudzika shamwari. Nekuti pavanopfeka dhimoni ranga rakakupfeka, pavanhu vachipfeka hembe dhimoni rati shamwari zvakanaka pfeka. Haunoti wakapfekwa here hembe wakuda panze dhimoni ratiza. Dhimoni rako shamwari wakuenda wakashamba here kazi dhirezi wakashamba. Ndopavanotanga munhu anotanga kudzikisa hembe. Toda vatendi vakatengwa neropa raJesu, quality hembe itsva yataenda nayo kuushe hwaMwari, ndoine vakadzi chaivo chaivo vakanyorwa mumagwaro. Vakadzi vanogara vakasunga dhuku musoro mavo. Vanhasi ava hausi mutengo wechipostori. Vamwe vanogona kuti mutengo wechipostori zviri mumagwaro. Vakadzi vanoverengwa kudenga vapostora vaMwari. Hazvinei kuti wakaroorwa kana kuti hauna. Tarirai vasikana vepamwasha nevakadzi vakuroorwa pamwasha vakangofanana, asi anozikanwa kunzi musikana chero akapfeka dhirezi rosvika kupi, chero akatisunga dhuku yake musoro haabvise dhuku yayo musoro. Zvino imi munobvisa tumadhuku makana tumakati twembavha kuti mutenge makanaka emusaka kunaka kwake. Unogona kufunga kuti ugera kakati nekuti uroorweka. Uzatoziva kuti vanhu vanotiza yakatika kwa. Togadzira mbeu itsva yatiri kuenda nayo kumushavani. Inzaika pane mbeu iri kugadzirwa panapa. Mbeu yekuti inobva munyika inoyi yoenda kune imwe nyika yechipiri. Tazobva munyika yechipiri toenda kunyika yekuna Mwari kumusoro kudenga. Unozvitaisa pachioni uchifunga kuti wakanaka pagirasi, wage wakakati kako ikako, asi kunaka unenge usina. Unenge usina namchesi ikati chete. Haleluya. Kunenge vakanzi kune vakadzi vanenge vachionekwa nengirozi pavanofamba kuenda kumabasa kwavo. Ngirozi dzinokuonai kuti mukadzi uyo ari panyika. Kana mutoramba yenyu musina, nyika inenge yakazara mafesi, yazara varume nyika, inyika izere navarume, haina vakadzi. Saka vhurai rugwaro rwacho panguva inotevera, rugwaro rwevhesi yandokutaurirai kuti dhuku yemukadzi mumusoro make paanofamba akasunga chiratidzo chei kudenga. Ndo chiratidzo chavatumwa kumusoro kudenga chavanoona kuti uyo munhukadzi wobva vakuchengetedzai. Ndosaka muchibatwa namatsotsi kudenga kuti chimurume chikachibatwa
Haleluya. Nekuti mukadzi yedu pakati pedhuku rake mumusoro. Ndokutaura chokwadi. Kashoma kuti abate. Mutumwa wekudenga ndakamuchengetedza. Saka vatumwa vanokona kusvika pamuri. Nenyaya yekuti hamuna kukwanira pavari. Haleluya. Amen. Amai, muri kurwara here? Uyai tikunamatire. Shoko raMwari rinotaura kuti pane anorwara here pakati penyu. Amen. Ngaanamatiriwo kuti aponeswe. Amen. Ndareke kupera inzwi rake. Amen. Haleluya. Mukatigare muona matirwa futi amai naika. Mwari mupenyu ndiye muponesi wavanhu vose. Ndachitaura pamusoro pevakadzi vanozikanwa kudenga. Amen. Munogona kunge muri vakadzi asi muchibuda muno mavarume. Haleluya. Amen. Kuna kuti generation yenguva ine yakasungirwa moto. Munoona namaitiro acho.
nemafambiro acho nemapfekero obvawaziva kuti generation haina Jesu iyoyi. Generation iyoyi ndosaka ikarwa nenzara. Generation isina Mwari. Vakuru vakararama kare havana kunyatsa kurwa nenzara senzara muri kurwa nayo izvezvi. Haleluya. Amen. Inhave kuti hamuna Jesu. Ende makasikirwa kuti moto. Vakare vakafa nemvura. Imba yakasikirwa moto. Sikaperi. Haleluya. Amen. Generation yakasikirwa moto. Takasangana neimwe hama yainamata kwaana manhenga kumusoro. Ndombe hama hanya ikati mazana uchechi kwedu hakuna chechi. Kutsvaka chechi ekunamata. Tikati motobvisa zvamakarukwa kumusoro izvi amai. Tikanzi kana zvadaro handichatombouyi. Ndakati pamwe ndaona chechi ekunamata ndakati ikwa munonamata ndandichapindawo. Kana mataura nyaya yekuti ndotobvisa zvandakarukwa kumusoro izvi handichatouyi. Vanyora vakanga varipa. Vanamapindisa vakanga varipo. Haleluya. Amen. Vanzi kana zvadaro handichaita sei? Hakuna matiki ikoko. Nawe kurukwa kwemisoro yevanhu harisi nawe mutemo wechipositori asi mutemo waMwari. Mwari ndiye akazvitaura mashoko ravo. Ndosaka muchiona kuti muzive kuti kwana papa hakuna chechi. Vanoti pfekai matrauzi rukwai pfekai mamini. Nekuti vada kupuhwa mari. Vana makafuta vakamira. Ndoshoko raMwari roti bhiri mene mwechadii futi. Hakusi kuvashoya asi kuvafumuri. Haleluya. Hakuna chechi yakadaro. Chechi yaMwari ine order. Iye munoti hanzi pfekai matrauzi. Iko kudenga vari kutoti ngaasunge madhuku ana. Kubasa kwaanoenda ngaasunge nedhuku. Ngaaenda nedhuku mumusoro. Haleluya. Muri kunochema zvematrauzi amunopfeka muchihwanda mumakona. Kumuhwanda esina nandoka zvese. Anotenga ndiani? Ndimwani. Haleluya. Vanopfeka matrauzi izvo zvimaudhoropa akazara namatrauzi asi anzi Mwari tomuda. Hamusi munyu wenyika ino. Muri munyu waSatani. Munyu waSatani. Zvawakapfeka trauzi wakaita mari here? Zvawakapfeka trauzi wakabva waroorwa here kana kudii? Haleluya. Ityai Mwari mumutevere. Siyanai nematrauzi akawaina varungwaya. Mwari anogadzira nguo yechirume neyechirume. Pavakapfekedza Adhamu naEvha vakagadzira nguo yechikadzi neyechirume. Vakaita chamubatsira akakwana. Haleluya. Vanhu vaMwari tengesa kunetsi kupa evhangeri yakadai yekuti mupfeke nguo dzakafanana. Tinoita kuti mangwana tiona nekudenga. Inhau ine kuti kana tobvunzwa toziva kuti vhangeri takaiparidza havanawo kuzvitinda kana kuzviita. Generation yanhasi igeneration yakatukwa, ine nzara, ine moto. Generation iyoyi haitogutsikana nemusikiro yangaitwa naMwari. Munhu anobvisa tsiye obvaisa Idzva. Amen. Kuite kunyora. Ndobva nditsiye yaMwari. Atsiye. Mwari makaita mistake kuti patsiye. Yenyu haite. Amen. Vanobvisa tsiye dzavainadzo dzavakapuwa naMwari kuti ndo tsiye yako iyi mwanangu. Sevanhu vaMwari akaita mistake isingaite. Vanotobvisa tsiye obva kunyora. yaMwari haite. Asi yekunyora ndo yakanaka. Ndokuti tionekwe tikaita zvidhori so tobva taonekwa. Totafananidzana na Michael Jackson. Michael Jackson ndosaka akakasika kufa. Akanga atova mwana waSatani. Michael Jackson akamhura Mwari akati kuvanhu vatema hakungawani kuchipo chakadai chekutamba nekuimba zvakadai. Zvinongooneka kuvarungu chete. Saka ndoda kupfeka plastic surgery ndobva yaora akafa. Michael Jackson akadii? Akafa. Iwe kapesi kacho kaakanga apiwa kechikadzi. Hakuna murume akadaro. Hakuna. Haleluya. Amen. Obvisa pesi akapuwa naMwari yechirume wabva waisa kapesi kechikadzi so kachiimba kachihwinya nge munhukadzi. Ari murume. Ndozvoita vanamai vanobvisa tsiye voita tsiye dzekodhirowa dziya dziya. DzaMwari hadzidi. Vaona dzavo
Anotomura Mwari. Munenge matomura Mwari, munenge mati Mwari. Munofunga kuti mimi kudhova tsiendo kuti mudiwe here ndomubvunzewo. Hameno vakomana vacho kana varume vacho vakadzungaira ona tsiye dzefeke. Haleluya. Tsiedzi Mwari une zvaakadziisira akaona dzakanaka kunge muinadzo. Ko dzekuita dzekudhova dzemaitimaka idzi mweya waSatani unenge watopfeka. Nekuti Mwari vanenge vatotendera kuti zvidaro. Ongopfeka uzobva unati azviite. Ndopange ndine black tsiye. Ubva atenga dzedza dzemadhongi dzedza hombe. Zoisa mumaziso. Ubva aizota chidhori chaicho. Tenga tsiye dzekuti dzinorwadza kubwaira so. Dzara ubvaisa zegudo dzakareba kudai. Amen. Mwana makubika here kumabasa kuina mazizarewai. Hamuna Isaya. Akubike kako hakuna shefu akadaro. Anobika chikafu nemazizara akanimba udarewai. Unati, mama. Verse 6. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengera ina mashoko asina maturo. Kurege kuva nomunhu anokunyengera ina mashoko asina maturo. Zvinoitika kuna ana amai ka vanofurirwa nevamwe ana amai. Kukuona mwamai akapfeka chimini, oda kupfekawo chimini. Kukuona mwe mukadzi akapfeka trouser, oda kupfekawo trouser. Apa kwaona repeat. Tenge vapfekwa nedanda. Nokuti nemhaka yezvinhu izvi kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro pavanakomana vokusateerera. Amen. Kune vanhu vanomanikidza zvinhu zvisiri zvavo. Anopfeka trouser paari fita ikwani. Tenge yakapfekwa nedanda chaipo. Uye takapfekawo trouser pane ramwe. Ndo zvakafanana nevanhu vanorukwa mumusoro. Umwe anenge ari tubvudzi totangira panapa ane mhanza. Tubvudzi toona kurembera vane Mwari. Musoro hauna fanirwa kuti urukwe. Unogona kutongogerwa zvavo kana usungwa dhuku. Mumhanza imomo makarukwa madredzi. Haleluya. Amen. Uri kurwa nani? naMwari. Uri kuisa nezvakaitwa naMwari. Haleluya. Mwari atokupa mhanza iwe kuti usarukwa. Nekuti aiziva kuti unogona urukwa. Saka anokupa bvudzi nemapfeka zvitangira uku. Iwona kuti urukwe imomo. Alright. Nekuda kwaizvozvo mtumeni baba. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengera ina mashoko. Kuva nemunhu anokunyengera ina mashoko asina maturo. Nokuti nemhaka yezvinhu izvi. Right. Kune vanhu vanopuwa kuti mhari dzekuti kupfeka matrauzi kana kurukwa musoro imhari dzemapostori. Hausi mutemo wamapostori, mutemo waMwari. Hanzi denga nenyika zvikaparara hazvo pane kuti mutemo, pane kuti umwe mutemo idii ibviswa ipfuure. Denga nyika zvikatoparara hazvo asi mutemo umwe waMwari wakatema ukaparara. Unoda kuti uitwe. Kurege kuva nomunhu mani. Nokuti nemhaka yezvinhu izvi. Nemhaka yezvinhu izvozvizvi. Kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro. Kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro. Vanakomana vekusateerera. Naizvozvo. Regai kushamwaridzana navo. Mazvinzwa? Amen. Mazvinzwa here? Regai kushamwaridzana nevanhu vanokufurirai kuti kurukwa kwakanaka. Matrauzi akanaka. Musashamwaridzana navo. Inomedza Satani. Inomedza Satani izvozvo. Musashamwaridzana nomunhu anokuti kurukwa kwakanaka ukarukwa kwakanaka. Murambirei. Hatisina daro. Asi rugwaro ruri kudaro. Mutumeni bavo. Mutumeni pa7. Ndobatichi. Naizvozvo. Regai kushamwaridzana navo. Regai kushamwaridzana nevanhu vakadaro. Nokuti kare maivarima. Kare nemiwo matomborukwa. Asi zvino muri chiedza muna. Iko zvino kama vachiedza. Komofanana seiko? Chiedza. Mofanana sei nevanhu vari munyika verima. Itai zvakanaka kuti vari kunyika vaone zvakanaka zvamunoita. Kwete kuti ndokuenda hangu kubhawa chete ndibaba vavo.
Ndongwende zvangu bhava asandimi kana tina bhando no makoko. Bhora. Iwe uri mbava. Unomuka kuti nyika inoda kupanda nekuti umbava leo. Haleluya. Amen. Nekuti ari kuwana baba akadaro. Nekuti aita hani doro asi anopinda mubhava kunogara mubhava chinodhiringi. Hanzi inobona zvamubhora. Asi vhangeri rikuti regai kushamwaridzana nevanhu vakadaro. Foma nababa anofamba kaura dembedzo. Akapfeka mabhurugwa 6 kutange denga reimba. Hembe idzodzo dzakapfekwa nemunhu. Ishamwari yakanaka here iwe? Shamwari yokufurira kuti ramba mukadzi wako titsvage pando kunyika uko. Ishamwari yakanaka here? Shamwari yakanaka iri kufurira izvozvo zvakanaka. Inokufurira kuenda kunonamata Mwari. Hatitsanyi shamwari. Ngatinamate shamwari. Shamwari yakaipa ndo inokufurira kuti ramba mukadzi wako kana kuti rora vakadzi 10 sezvoita kwamarangi kune vanhu vakarasika kubva kumukuru akatanga marangi akarasika. Marangi anozera atumwa naMwari kubva achitanga chechi yake nekuti hakuna munhu anotumwa naMwari anopesana namagwaro. Kana mugwaro uchiti mukadzi umwe chete iwe kutora vakadzi 10 kwakanaka uri nhume yaSatani. Hakuna munhu waMwari akanaka. Amen. Ndakaona imwe video yemukomana kwamarangi ane vakadzi 35 nevana 54. Apa inombe chaiyo. Anotobudisa paYouTube achitaurwa naye achibvunza mubvunzo. Hanzi atanzi muprofita Ezekiel. Ndiprofeti wavo. Muprofita ane vakadzi 35. Vamwe vedu muri kutambura nemukadzi wani kumuchengeta, asi kune rombe rekwamarange rine vakadzi 35 izvezvi. 35 vakadzi. Kana riri dhimoni racho rakabata murume uyu, idhimoni chairo. Vakadzi 35 vane murume umwe chete nevana 54. Ndirigioni. Sei ndichidaro. Pane mumwe zvaakabuda neakadzi 5. Ukamarangi futi anogara muhani rume. Ane vana 5 futi. Ashandi. Aende kuti kubasa. Hanzi vakadzi ake vanondishandira. Ini ndopikisana nevanhu vekwamarangi nekuti vanomhusa nguo yandakapfeka iyi. Munhu akatanga marangi akapfekwa nadhiabhurosi. Haana kupfekwa naMwari. Dei! Anozani kuzita rake ndiri Johani Marangi. No. Vanomuti Johani Marangi. Johani Marangi kana kuti vanotomuti mutumwa Noa. Vanomuti mutumwa Noa. Ili noti mutumwa Noa mutumwa wa Satani. Hakuna mutumwa anobva kuna Mwari anoti vanhu arere 35 vakadzi. Jesu akati kudii panhazi kuroora. Murume umwe chete, mukadzi umwe chete. Vaviri ava vachava nyama imwe chete. Kobva kwauya mumwe mutumwa ari kuti ndakatumwa. Iwo machechi akatanga kare iwo ayaka ane mweya yaSatani. Mazhinji acho akatanga kare ka haana kufamba munzira yaMwari yakanaka. Havana chokwadi chakadzidzisa vanhu chechokwadi. Hakuna mutumwa anobva kuna Mwari anotuma kuti vanhu varere vakadzi 35 kana 5 uchigara muhando hwemu. Vana vako vanhu vakatarisa uchiitei nemadzimai ako mune vana vadika. Hakuna yandakadaro. Vanokura vachizivei vana. Chongokura uchizari kunoroorwa 10 vakadzi. Chizari kuchipatara hakuendwe. Totera shoko raMwari. Saka shoko raMwari kuti kuchipatara hakuendwe. Ko zvekuroora vakadzi 10 zvakabva kupi. Nekuti kana mutara nhava yaSoromoni yakapera kuna Soromonika. Haina kuziva kuNew Testament kakatiri kufamba. New Testament yoti mukadzi umoita murume muchii? Nekuti Soromoni akatozopedzisira atomuparidzi pakupedzisira kwazvo. Akuti zvose hazvina chii? Hazvina maturo. Amen. Ivo vari kuti takadzi tiri zvara nemwone. Baba akati zvara nemwone nemukadzi wako umwe chete. Hazvina kuzomunhu. Zvawakaro vakadzi 35 wakazadza nyika here? Hanzi zvakati zvara nemwone sechicha regungwa. Isu pano ukangoroora mukadzi wechipiri out. Hausi mwana weJerusarema. Tokudzinga. Amen.
Ngoya pano chiti na varume ndakazorora mumwe mukadzi toti baba endai kwamarange. Endai kwamarange. Kana baba ne girlfriend. Mjepera madzimai kubati mwenda uchechi. Uchienda kupamba. Mwana wa Satan. Arewe. Amen. Ukangoya pano ndado mumwe mukadzi wechipi toti dhora kashama. Famba. Tinakata kurowa futi. Wozoenda zvakanaka. Ndobasa rechimwe zozvisa. Arewe. Nekuti hakuna vhangeri ropesana neshoko raMwari inoti vakadzi 10 kana vakadzi 5 kana kuti ndine big house nesmall house. Hati small house kuya kune big house here. Hakuna choti small house paJerusarema. Amen. Kunonga ne big house chete. Iyo ndo big house iyo yatoziva. Arewe. Amen. Kana ya small house kuna kuti kwa marange wenda kwa mtumwa Noah. Akatumwa kuzorora kwete kuzoparidza. Iye akatuma kuzorora mtumwa Noah. Isati wazopata vhangeri yaMwari. Ukaibhanya myoyo. Sana tazwa. Nokuti chibereko chechedza chiri mukururama. Chibereko chechedza chiri mukururama. Tumeni pa 9. Nokuti chibereko chechedza chiri mukunaka kwose nokururama nezvokwadi. Mani. Muchidza muzive zvinofadza Ishe. Zivai zvinofadza Mwari. Regai kuyanana namabasa erima. Musayanane namabasa erima izvozvi. Vanhu vakawanda sei vakawanda kwamarange. Ina vekuda vakadzi. Vakaona kuti aroore ari uko zvinonetsa. Rega ndiende kwamarange ndosvibisa nguo chena iyi. Vari kupfeka magemenzi edu anhu kwamarange vachisana nyembe so. Nemastar asingaperi. Vati takatumwa. Shoko raMwari rakati kudii? Hakuna muti unooma mudzi usingaomi wese. Bovu rotungamira rimwe bovu wese anovira muchii? Iye anotongerwa ndeyekuti akatenda kuti vakadzi 10 iwe rugwaro uchiti mukadzi umwe chete ndo yaanotongerwa ndo yaanochira iwe. Haleluya. Murege kuyanana navanhu vakadaro. Havana ini ndoti kwamarange hakuna muprofita. Chokutanga muprofita anoprofita zvinoenderana nemagwaro. Muprofita anopangaitera zvinotaura magwaro ani aMwari. Hakuna muprofita nevakadzi 4 vanoswera kuti mwamutona waMwari wati mweya waSatani iwoyo unokuziprofita nekuti mweya Satani haana kutorwa mweya wake. Satani akapiwa mweya wake. Akangopira mbaine simba rake. Ndorimwe simba rao anoprofita naro. Wobva vati Jehovha Mwari ati kunyange zvakadaro kwamarange Mwari haana kumbobvira ataura. Tozvitora pamba Jerusarema Idzva. Amen. Pandipera ndiri panapa matenda weZimbabwe ndozvandataura kuti izvozvi. Pano pakutaziva chokwadi chaMwari. Vatendenga ndizodonga matamari upenyu. Tipambe kuitira kuti kune vamwe vari kuona mari dzayo iyi online nayo. Amen. Haimona kuti iko zvino zvasiyana nakudhara ivhangeri yaiti ichitaurwa yainyorwa pasi. Iko zvino tinoita zvekutora izvozvizvo. Generation inotevera izodii yozoona vhangeri iyoyi. Saka vanyori vakare vaitoti basa raMwari richirohwa vaitonyora vaitoshandira Mwari. Kameramera vaitoshandira Mwari. Haleluya. Nekuti varume vaiko zvino munosiya vakadzi venyu mutsvaka vakadzi paFacebook. Iyo tsvakaishoko irori. Riri paFacebook. Utsvaka shoko kuFacebook. Kana vaimbotsvaka vakadzi kuFacebook kana varume iko zvino tsvakanhanikire. Tsvaka shoko. Haleluya. Ungosvika panze Jerusarema Idzva kutanga kutoona watoponeswa. Watoona matamwari naye. Saka iko zvino tototi nazvo zvakanaka kuti ivhangeri inoparidza wegara ikoko. Kana wasurikirwa wombe womboona vhangeri yaMwari. Worega kumirira sande chete.
Wotenga data, wotengera zviripo, kwete kutengera data makuwa. Alright, fam. Rega yekuyana na mabasa erima. Musiyana na mabasa erima. Asine zvibereko. Asine zvibereko. Asi zviri nani kuita kuti muaraire. Zviri nani kuti kuraire. Nokuti izvo zvinoitwa navo. Zvinoitwa navanhu avo. Pakawanda. Zvawanda pakawanda. Zvinonyadza kana zvichirehwa. Zvinonyadza kana takuzvitaura vanhu. Asi zvinhu zvose kana zvarairwa. Izvezvi ukabva panapa ukaenda kwamaranga ukati hamuna kutumba chimwe dzoperera muzoro mako. Nekuti wavenga pachechi pavanokurova. Kwavari zvinonyadzisa. Kuti wadzotipei magwaro kuti akanyora kuti kudii. Vese vaneshayo. Kuti Jesu akazoti chirova vakadzi vakawanda. Vanotsvaga kubva kune rekutanga kusvika pakupedzisira. Havaiwani. Vanogona pekutanga paina Adhamu nemukadzi umwe chete. Haleluya. Amen. Wenda kuna Abrahama nemukadzi umwe chete. Nekuti uya mushandi wake wakazita chii naye yamuti. Anozozvina Mwari dzinga mukadzi wako. Padudzira nawe evhangeri yesungano itsva nesungano yakare. Ipo pa nekuti Ishumaeri akanga asiro sungano itsva. Asi Isaka ndiye anga sungano itsva. Ndiye aiva kuzodya nhaka yaAbrahama. Ishumaeri namai vake vanozidzinga mukadzi uyo nemwana wake. Haasi mudyi nhaka. Mudyi nhaka anga ari Isaka. Haleluya. Saka ane mukadzi wechipiri, mukadzi iye haasi wenhaka. Nevana vake vakatukwa. Dzinga abve pauri. Dzinga mukadzi iye nemwana wake abve pauri. Mukaiwana vhesi noti vakazi 10. Ndotibvisa ndikarira sei. Ndikaendawo ikoko kune vamwe. Chero sandakambokuyenda mhanya. Asi zvinhu zvose kana zvarairwa. Kana zvarairwa izvi. Zvinoratidzwa nechiedza. Zvinenge zvakwedza nechiedza. Nokuti zvose zvinoratidzwa. Zvese zvinoratidzwa izvi. Chava chiedza. Chatova chiedza kwamuri. Navatitaura iyi yatova chiedza kwamuri. Kune vanotenda. Kwete kuzoenda kuti vanongopanza kuti tisarukwa mucheno vanatichembedza. Wagara wakachembera. Haleluya. Amen. Hanzi vanatichembedza. Havatuti tiri. Bati kweteka. Wagara wakangochembera. Kune munhu anenge asingachembere. Hakuna munhu asingachembere. Unochiti zvako unochembera. Saka kwamuri shoko iri chachiedza. Moudza vamwe kunze. Kwete kubetserana kurukwa kuunganira saluni. Muchirukwa mese pamwe chete. Haleluya. Amen. Saka iye unoti. Iye anoti. Muka iwe uvete. Muka ini makatorara. Muka kuvakafa. Haibvai mhandi kuvanhu vari kunyika vanhu vakafa. Vanoonekwa sevanhu vakafa. Nokuti kana iri mbeu ikadyarwa ikasamera imbeu yakafa. Iyeni kana mukafa mukasazomuka pakuguma kwenyika munenge muri vanhu vakafa. Tiri kugadzira mbeu ichamuka panguva inouya. Mbeu ichamuka ndo mbeu inongotenda vhangeri yatiri kutaura panapa chete. Manya. Amen. Saka iye unoti. Iye anoti. Muka iwe uvete. Muka ini makarara. Muka kuvakafa. Ibvai mhandi kuvanhu vari kunyika. Kristu uchakuvhenekera. Jesu achakuvhenekerai. Naizvozvo chenjerai kwazvo. Chenjerai kwazvo. Pakufamba kwenyu. Pakufamba kwenyu. Kuti murege kufamba. Murege kufamba. Savasina kuchenjera. Sevanhu vasina kuchenjera. Asi savakachenjera. Famba savakachenjera. Mungwarire nguva yenyu. Ngwarire nguva yenyu. Nokuti mazuva akaipa. Mazuva akaipa. Saka musava mapenzi. Musave mapenzi. Asi muzive kuda kwaShe. Haleluya. Musave sechi. Mapenzi. Iyo zvikwanza kuti uri benzi andiri vanituka. Asi rugona kutotuka kaizvozvo. Kuti vanhu vasachenjera mapenzi. Kuti wena. Amen. Pa 16. Mungwarire nguva yenyu. Nokuti mazuva akaipa. Mazuva akaipa. Saka musava mapenzi. Musave mapenzi. Asi muzive kuda kwaShe. Zivai kuda kwaMwari. Regai kubatwa newaini. Vanhu vekuroma vanopahuma ndiudza vhesi rakanzi inosararadza. Tikaiwana vhesi bhuku ratakabata iri toziva kuti tikutenga vhangeri ziriyo. Izvozvi kuRoma vakaunganira Satani kwete Mwari. Hakuna vhangeri inoti motanga maita chechi mozopedza muda kubhawa. Haleluya. Amen. Iyo vhangeri inoti doro mupopoti waini mudadi arinani anobatwa nazvo hawani umambo. Asi kuti nevarume navakadzi vanodhakwa musa Christmas
yatongorowa 1 musi Christmas uri mwana waSatani 1 musi Christmas kunzwa moyo kuda doro kuenda kumapati muchitamba zvakafunduka kutamba macheso nachapereza na mudenga amuna zetu kurugwa rakati kudini nziyo zekurira nekutamba kwawo kuchakorerwa kuchema imoto taanzaira kumapati tatiri kupati hatina kurara munotokona kuya kuchenye kutanga ari kupati chiko chinonzi pati kuna Mwari pati mutambo waSatani mutambo wanhu wakarasika mutambo wanhu wenyika unoona nepostori arimo imomo Sunday kwaedza obva ndikagemenzi wanga uinaye kupata noti ibenzi asi zvaanoda regai kubatwa newaini musabatwa newaini ndodoro nokuti ndipo pane kusazvidzora eme makunye bhanzi Jesu akazogadzira waini vanhu vakadhakwa ndiudzei paakazonzi vakazodhakwa pavhesi zvaakagadzira waini pakatowekana waini yaagadzira munoziva kuti iwaini yakaita sei yakazotaura nekuti yaidhaka zvenzi waini yainaka kupfuura dzo izvezvi kune mawaini akasiyana siyana kune waini dzinodhaka koita waini yegrape kunomwe negrape rega zvisangana chinodhaka imi muri unotenga zvinodhaka doro wambona chinhu chakanaka chekuti ukachimwa chokutange benzi hakuna chinhu chakanaka chakadaro kuti umeni pawaini apa munyori regai kubatwa newaini musabatwa newaini nokuti ndipo panokusazvidzora ndo pane munhu akadhakwa haagoni kuzvidzora asi muzadzwe nomweya zadzwai nomweya mutaurirane pakati penyu tauriranai pakati penyu namapisarema nedziyo kana nezvimbo zvomweya muimbire muimbire Mwari muridzire Mwari muridzire Ishe ridzirai Ishe nemwoyo wenyu muchivonga Mwari Baba vongai Baba nguva dzose nguva dzose muzita raShe wedu Jesu Kristu muzita raIshe wedu Jesu Kristu muchizviisa mumwe pasi pomumwe muchitya kwete kuzvikudza mumwe ngazviise pasi kune mumwe haleluya haungati uri mukuru saka woti unopa kungotadzira vamwe nekuti uri mukuru zviise pasi pevamwe zvinonepise nekuzvidzora kwete kuzvikudza hanzi mwena mungazviise pasi kune chii kune mumwe kureva kuti ukatadzira mumwe umuitewo sori kwete kuti handingaite sori nekuti ndiri mukuru haleluya ari apostoli vanhu vaMwari ivhangeri yeushe hwaMwari ichapariswa marudzi ose kuti vanhu vaponeswe haleluya mwena tichavavhara muromo anovhara munhu yacho ivhangeri yeushe hwaMwari ngaigare muvanhu munichamabata here vatendi vaivhangeri iyi mabatei chokwadi ichaisa izvozvo mugonarama kurarama kwandinogere hakusi kupano panyika asi kupi kumusoro kudenga maitidzo mnyoro tachinja magwaro taenda kuna Mateo 22 vhesi 1 mazwi makuru mufananidzo womutambo wokuwana ndakudedzai kumutambo wokuwana ndo mutambo wadati Ishe akati tiende panyika yeZimbabwe panzira yemumusha kunoadedzera mutambo wokuwana mutambo wokuwana hausiro muri kufungidzira asi mutambo wokuwana ndo kukudedzai vanhu vakanyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu haleluya ngatimbozorudza munyori wangu sezvambomira achiparidza munyori amunamboshanda muzodzai Chitiga mungwadzane basa haleluya Chitiga anobva kumira nyatsonzwa kuti ndichiri nesimba rakawanda handiswere munyori nekuti amboparidzawo ka saka tikazomuita overload anopedzisira aneta munyori anobva kushanda gosi nguva inotera tetisiri naye ngoma nao ndagara nadi ndagara nakutaurira mashamsiro anenge aite ane kwaanenge aenda panguva inodii panguva inotera chingwa chikiri chinotera haleluya saka Chitiga
achakaine basa rakawanda chaizvo, basa chairo rakawanda panguva inouya. Haleluya. Saka vaprofita vababa vandi kusimbisa chinhu 1, mudzidze kunamata pasina maprofita. Nai panapa ndinenge ndanoparidza vana kuba mufundisi, vana kuba mujoma, vane vhangeri yavanokuparidzirai yakasimba yakanaka inokuponesai. Kana vachinge varasika pakuparidza kwavo, munovaudza kuti mudzidzisi maparidza pasiripi, munotenderwa kudaro. Haleluya. Nekuti kodo rakunzi kunadzidzisire chi renhema magwaro. Saka ndinoda kuti mudzidze kunamata musitsvaga maprofita, nekuti nendoo panguva inotevera muchanditsvaga sahamungandewani. Haleluya. Engera kutaura chokwadi atete wachava profita yenhema achikuprofita yepana, murambe kuzoti nhema idzodzo. Muprofita ngaataura zvinobva kuna Mwari. Kana Mwari asina kutaura ngagare pasi, mune simba rekuti gara pasi. Fundisi, mune simba rekuti kudii? Kana mhari dzekuti munhu anapanoda mabaza mhari dzosiriyo, oti Mwari akati tinoraka dzakawanda, mugarisei pasi achiri kumberi. Baba garai pasi, marasika. Musamire kupedza. Musamire kuti apedze mozitaura aenda kuti baba anga achirasika. Mugarisei pasi ipapo ipapo. Haleluya. Kuchava profita yenhema musavatevera makavaiwaya. Haleluya. Vamwe vanobva vadzingwa, vamwe vanenge vanosora makona. Vaprofita vaMwari muchavaona nechiprofita chavo, vanopita zvinobva kunani? Kuna Mwari. Haleluya. Saka panguva inotevera ndichanga ndisimo munzvimbo muno, nemwe nzvimbo iri kwira ndichaenda. Haleluya. Ndiye ndichita basa raMwari ndiri ikoko futi, ndichidzoka futi kuno. Haleluya. Haleluya. Saka ndoda kuti mudzidze kutera shoko raMwari, mukanamata chaizvo makabatana pakade remuprofita pakati penyu, uye Mwari hakumudzire maprofita pakati penyu, vanokumudzira maprofita. Saka zvigubhu ngazviite zvishoma tibhodhoro. Haleluya. Utanediwa zvo, but mwoyo wangu neshungu dzangu unokushuvira kuti dai matenda kuna Mwari chaizvo. Tinosangana panguva yekuguma kwenyika, nyama nomweya zviri pamwe chete. Patodzoka pakereke inoyi, toona kereke inoyi ine vanhu vakasimba vari kutenda kushoko. Iko zvino tendai kuchii? Shoko. Tendai kuchii? Tendai kushoko. Iko zvino tendai kushoko. Mukanzwa munhu akati tia Joshua motigara basa. Aina zei Joshua zera naye. Haleluya. Amen. Regai kutaura chokwadi. Haleluya. Amen. Chambatira pasi Joshua motigara basa iwe. Akwa maiki nani. Haleluya. Amen. Toda kuti tigadzire quality yemapostori, asi mapostori anotenda kushoko. Amai vangu nababa vangu mukapfugama mukanamata Mwari anokudzwai. Chinodiwa kuna Mwari kurevesa chete nekuzvibhuya kuna Mwari. Mukati menyu mune maprofita, asi kuna vamwe venhema futi. Mavachenjerere nekundiso dziridzo, kundiso dziridzo. Munomoza kundiso Jerusarema, hatina kundiso yekwasatani. Haleluya. Zvinhu zvaMwari hazvigoni kusungwa. ZvaMwari kana munhu achitenda akatomunamatira chero mvura yacho iwe kana achitenda anoponeswa. Nokuti vatumwa vaidzika kudenga vaibvongodza mvura. Aidii? Vobvongodza munhu wobva apinda wobva aponeswa. Pane muranda akanga arwara akanzi ngaaende kurwizi, akati apinda mumvura, akapinda mumvura akadii? Akaponeswa. Haleluya. Saka muzive zvamunotenda. Haugoni kuti utaure kuti handitendi kana napamuna madhota handiutendi.
Kogara wasingatendi muna madwana madwa saka unotenderei kuti ukajorodwa zvinhu zvapera. Unongofara chete kuti zvinhu zvapera yakajorodwa. Asi muna madwa chonoti hautendi. Haleluya. Amen. Ndo tauya kuti kune mwana anoti kuti tendai kumuteuro. Asi kana ukatenda kuti ndikanamatwa mvura iyi ndopona, tenda kwako ngakukuponese naye. Nekuti ndakanzwa vamwana vachitaura paFacebook anzika koimisera president muchengetera mvura kuisa muzvigubhu. Ko ruponeso rwemunhu ruri muzvigubhu zvemvura here? Ndikati harusi ruponeso rwemuzvigubhu zvemvura, asi ruoko rwaita ruponeso rwaJesu. Sekutenda kwaunoita iwe kana mvura inamatirwa napasita vako. Vakanamatira mvura vanokujorodha vokuti zvinhu zvaregererwa. Handinotenda kuti zvinhu zvaregererwa muna Jesu. Ndokutenda futi kunoita vaya vanenge vanamatirwa minamato yavo kana vachitenda. Ndokuponeswa kwavo kuti ikoko. Kana wechingotenda kuti mvura ikanamatirwa ikabhabhatidzwa ndaregererwa, tenda futi minamato vaunogona kupiwa iwoyo. But kwete minamato yese mvura yega. Kwete matambo matsvuku neegirini nemunyeredzi. Yandaiona ichiitirwa vamwe vanhu. Amen. Vamwani ngane munyeredza vakabva kuMozambique. Mozambique ndokuda kuna mwari Mozambique. Haleluya. Kurasika ikoko. Vanhu vakarasika. Tendai kushoko ramwari. Mukanamatira mvura iwe kana muchitenda munoponeswa. Munobva kuinamatirwa kana musingatenda muponi. Na uipo ndeye kuti munotenda here. Maitisi. Haleluya. Tushandura magwaro edu. Ika na Mateo 22. Mavara makuru aripo. Mufananidzo womutambo wokuwana. Mufananidzo womutambo wokuwana. One number. Ndikuti gaga. Zvino Jesu akapindura. Jesu akataura navo. Akataura zvenavo. Akataura zvenavo nomufananidzo. Akati kudii? Ushe hwekudenga hunofananidzwa nomumwe mambo. Hunofananidzwa nomumwe mambo. Wakaitira mwanakomana wake mutambo wokuwana. Akaitira mwanakomana wake mutambo wokuwana. Akatuma varanda vake. Ndokubva atuma varanda vake. Kunodana avo vakanga vakokerwa mutambo wokuwana. Vakanga vakokerwa mutambo wokuwana. Vakaramba kuuya. Ivhangeri yauya toiparidzira vanhu. Uyai hama dzangu kuimba yaMwari munyorese mazenyu mubhuku eupenyu. Vanoramba kuuya. Vanoti vapostori marombe. Ndozvavanotaura kuti vapostori marombe. Azimati mapostori haachene. Vanochena kumapostori wani. Hanzi kumarombe saka turakweti kwatete takapfeka goko tiri mudenga. Haleluya. Amen. Kunochenwa kumapostori. Haleluya. Asa havangozvishambadzi chete. Haleluya. Amen. Phone number. Akatuma zve vamwe varanda akati. Mwari akandotuma vaparidzi vekutanga kuti vaparidzire vanhu ivhangeri panyika. Vanhu havana kuteerera. Ndobva atuma zvevamwe vaparidzi. Udzai vakakokerwa muti. Taurirai vanhu vepanyika muti. Tarirai. Ndagadzira chisusuro changu. Dzimba dzavakwa kudenga uko. Nzombe dzangu. Baba vatora mombe. Nezvakakora zvangu zvokudya zvaunganidzwa kudenga uko. Zvinhu zvose zvagadzirwa. Zvese zvokudya nenzira dzavako. Uyai kumutambo wokuwana. Uyai kuimba yaMwari. Uyai kuimba yaJehovha. Uyai kumutambo wokuwana. Handei kumusha. Hatizopano panyika isu tiriwo kudenga. Asi havana kurangarira. Havatogorangarira. Vakaenda. Vakabva vaenda. Mumwe kumunda wake. Mumwe kukutengesa kwake. Vamwe vakabata varanda vake. Izvozvo vamwe vaenda kumabasa avo. Vamwe vaenda kunotengesa. Vamwe vanotoda kutotibata vakatotiuraya.